Amen. But the blue red and running as a zero. What would I do? Thank you, Anna. Thank you. Hi, guys. Hello, guys. Hi, guys. How are you guys? How was your Christmas, guys? Hi, my guru, Messi. I can see you. How are you? Farai, Maria, Natai, Regina, Tatenda, Chipo, Maskura say Majgaere, Christmas, Jaganaka, Messi. Matamba say Christmas. Tawanda Katsande. How are you, Tawanda? The sister is okay. Maria, how are you? She say Maria Mandaza. Maskura say, guys, muri kumatima nenyika. Maka enjoy ere holidays. Zenyu guys, kamanga muri uko. Maka. Hi, Brian. How was your holiday, Brian? How was your Christmas? Waka enjoy ere as baby brother. What's a nai? Lorraine. Natai Violet. Thank you, Natai. Thank you. Kotet kekeriripi. Nai he. Kekeriada rakangaro tungwa no musoro zura. Hamna kuribona here. Nai mi buti venyu. Imitete msada kuni jairira. Hamna kuna buti venyu kuda kuno tunga keke no musoro kuda iso wachi distemba. Kuda kuita mafanis. Kwa inda nojizia. Kuti content yato uya mchanita content. Saka natseka. Dimanye ndaka tarisa ndaka fara kuda ndiduno over. Nizira keke eroro. Dika tima kudakwa. But kekeriada apana mna atina boriji guys. Sori kujugwane munu. I think na mkoba goto nchayo. Dove gavano da zvotapira mwese vanhu havasikuda zvotapira vakaramba zvotapira saka vachatomboita nguva vachiri chohwa vari wani saka ririko kwamukoma kotonuku ndokwatangorisiya kundai zviri sei kuda how are you Betty zviri sei Portia how are you Brenda kuri sei Krastenberg Dre Rasta how was the Christmas mwanangu iwewe ndakazongofara padaikona mastreet chungotenderera ndikati hela at least you are entertaining yourself Amanda Mishi kuri sei kumba Nimkwasha wangu wari say Chido Matimbe zviri sei Pamela Sluvanyani how are you here or you are in Beru where are you Neria zviri sei Hamunyara official how are you thank you Hamunyara thank you MC Lorraine zviri sei Maiska zviri kudi anzvazosvika tazosvika mushe muchiapartment miyando matave tazopawana iwe zvakaoma tazopawana Nyari zviri sei Teresa how are you my sister Teresa Faresi Chibwe zviri sei Tendai Mutsikwi how are you Shungudza moyo wangu how are you Patricia Mugano zviri sei Nyari Chabata Nyatso love you too Nyari eni ya yes sidangi ndakaona uchifara ndakatega ndifare wena kufa kwakauya unoziva kuti haisi nyore kuwanigwa nyasha dzokusvika 47 years. It's not an easy thing wangu kune vanhu Doku Jangudo thank you very much how are you how was the Christmas VJX zviri sei my sister Judy muri sei Nicolette Mangava how are you my nafadzi zviri sei manjenjenje maswera sei vana mama manjenjenje vana mai vangu vana tete zvese vana manjenjenje tikusere maoko kadhimi vana mai nyakubereka ndimi zve vanhurume vacho saka tongesa maoko chingotsi maswera seiko toti vana mamoyo vose maswera seiko kuvana mamoyo muri seiko vana mamoyo uko toti vana magumbo mana madhira maswera seiko makatamba sei Christmas aiwa ndivana mbuya vedava tobva tati vamwe vese ngomhorosanai muchinda muchiona naona zvikuru sei vana zvihera ngomhorosanai muchingoona timoita sei kuona ikoko thank you Runa 45 stars thank you 45 stars thank you all guys kune vese vari kuti happy birthday thank you Barbara thank you vatanga tinokumbira musiye laitiro rakadaro moda kutunga keke nemuzoro Maumba Stony thank you very much thank you Matilda thank you Sharon Nyonda mboda kuita BP pabhora paya pataso kuti ainoitika hanzi vananyati kune muchato wenyu uri kuuya uko I hope makagadzirira ma presents vananyati kusura mangwana munenge mune muchato kaini munenge makagadzirisana hanzi I muone older than you yes Bijana siskoni Bijana anotstereki
Saka guys, ndichokutanga kutenda Mwari guys, da kutenda mese my happy birthdays enyu amakasenda ma messages kuseri, vamwe vaifona, vamwe vaidini. Thank you very much guys. Isusu takutongonakirwa zvinhu guys, unoti ukaona wasvitsa rimwe gore ubva uti Mwari ndasvika here guys. Muri kuona mhino yangu iyi ndati ndasvika nyatsokuuya munyatsokuiona mhino iyi yakasvitsa rimwe gore iripo. Mhino iyoyi yasvitsa rimwe gore iripo. Mwari vari kuona zvakakodzera kuti mhino kune vanhu vane zvimhino zviduku guys vakatofa mufunge, vakatokutoshayika chako kutoti nzina Mwari nguva yakwana vakapinda nemhino dzavo dzine point mufunge muguva. Zvinoreva kuti Mwari paya paunenge uchiti mhino yakazodai iyi mhino iyi Mwari vachiri kuida, iri kurarama, iri kuinda, iri munyasha. Ndirimo munyasha mufunge dziri kurambirwa vamwe vanhu kuwani kuti vadziwane, nekuti kune vanhu vaya vanenge vakashayika kavasatambosvika kana makore apika nyasha dzinenge dzaramba kuti dziwedzerwe, dziri kuwedzerwa nyasha mufunge nemhino iyoyi. Saka chokwadi guys ka ndoda kutenda Mwari nekuti Mwari vachiri kungonichengeta chimoti aiwa Mwari makazvita henyu, Mwari makanaka, tiripo guys. Toti aiwa mese I hope kuti maKristmas amanga mchitamba mese guys, holidays dzenyu dzanga dzakamira zvakanaka, hapana akashota, hapana akadintise tiripo. Andikati ndatirega timboti taure tichimirira zvedu kuti tisvike musi wa 31 guys, titange musi wa 1. Yes, don't kill us this Boxing Day. It's true. Iyo Boxing Day nasimambo gwe. Ini munozati maZimbabwe mazhinji signature yawo imhino. Nai baby ndokunyeba. maZimbabwe mazhinji signature isimino. Alright, nai baba imbuya sekuri mimi. Sekuri mimi. Yeah. Imi sekuru dara. Mino I signature yemaZimba. Aha, tichikutorei zvimwe tichikufembera items 3 times 4 andimaona guys. Yes, mamino ipapo takaenda nyasha dzakadururwa guys. Thank you Terry God kana 45 stars. Nyasha dzakadururwa guys. So musatitawo zvinhu sindipanefu. Saka tati guys timbotaurawo timbonzwawo kukomativi mana kwamuri kuti zviri kufamba sei, zviri kuita sei mangwana guys. Musa 28 mangwana tinenge tadzokera mumba kweduka. Saka toda kuita ma-awards, tucha live mangwana yema-awards guys. This is just for entertainment mangwana. Anditika tatenda urongoti kudi uchisimbisa sisi vako. Mangwana guys toda kuita entertainment, toda kuita ma-awards. Isatiti ma-awards ekamisira, toda kuita ma-awards edu asi it's only for entertainment guys. Makategori akasiyana tichisa guys, musanyore nefavor kana kuti munhu ngangovhotegwa sezvaari. Kana ndiri ini guys musatomboti kudini ungovhota handika, because it's just for entertainment. Kwa ndoda kuendesai kutseki na Tamandai kutsono kuno ndinenge ndatoshora Mwari Tamandai kuti ndichakwira ndege ndichida kuteki kunoitwa plastic surgery zvakaitwa Michael Jackson, ndokunonzi kushora Mwari kuya. Ivo Mwari pavakatondisika vakaisa apo vakaona nemufananidzo wangu uyu munhu ndamusika, vakaona zvakakodzera. Ine kafana baba vangu ka vakaona zvakakodzera kuti amire munhu afambe ararama. Indoti Mwari zvamakaita hazvisirizvo, ndoda kuenda no, hatiti zvozvo. Saka titongomutenda chingoti Mwari honai mukutongoona ndizviripo. Thank you, hallelujah Jesus. Tirimo munyasha mufavor imomo nayo guys. Saka mangwana toda kuita ma-awards edu. Anditika atoda kuti ma-awards edu, ma-end of year awards pano guys. Ingofamba nebrand, it's only for entertainment. Just a disclaimer in case you want to hanzo okay ndofunga mafuta hanzo nai marute white kwanai ndinokubloka pano apana negativity. Unogona zvaita uyo kuti pukutai wipe your mouth agona iwo vati nai marute white iwo chona kuti mafuta. Saka nekuda kwezvichirega ndivhera tokubloka because uri ghost kwana. Saka ubvonyatso kuona kuti pana paka apasi pekuti unoita negativity. Andika tinoudza munhu zvakanaka, gadzirai bhurugwa, bvisai zvewaiti zvimafuta mazora mukusaya lip gloss yenyu yaenda kuside motobvisa. Hauyi kuti uzotaura zvisingaindirani. Saka bhabhai kumachu hatisi kutambaka, takati tiri kutongoinda negativity ndio yatiri kuclear pano guys. Kana uchiziva kuti uriwe negativity guys, chikumbiro changu anditi azvibetseri kuti tiite 1 million people. Handika vanouya kuzokutuka, vanouya kuzosvibisa peji redu. Toda kuti peji redu rifambewo zvakanaka. Zviri nani kuti tiite 200 people. Handika genuine people vari kutouya zvichokwadi kuti sisi tiri kuda kuenda no not yet.
vari kuti toda hedu kuenda kunotamba kudiaries, toda kuenda kunodzidzisana kudiaries, toda kuenda kunodzidza upenyu kudiaries pane kuti takure marara tipinde nawo muna 2025. Kana uri wenegative ndinokumbirawo kuti panguva yatinenge tiri pano, kana uri pano, try to behave, because zvokwadi hatisi kutamba. Ndigaindidzokorodze zvakare musi wa31, panoti 31 musi wa1 tichimuka musi wa1, kune vakawanda vachitedza kundiona, mablogger, ma-content creators, vamwe vanozviti mablogger, vamwe vanozviti ma-content creators, vamwe vanozvitiwo ma-socialites. Anditika please mukaona musingasaoni Smelly pangove nechiya chakachiri blank chiya, it's not personal, don't hold it against me, it's not personal. Andimona I am just trying kuti 2025 festival is pedza wotine peace, guys. This 2024 yeah, was not a good year for me in terms of my fights. Anditika ende kurwiswa kwacho na Satan. Ndanga ndiri pahondo dzakaoma, dzimwe dzakapesera dzakundiburitsa out of the courage ndakati ndasiya, nekuda kuti ndingokuona sometimes rega ndi fight, let me fight, nokuti azvino kuti kunyarara kwangu ndiri andigoni kufighta, ndinotorwawo chaizvo zvokutodaro, but ndambozama kunyarara, but zviri kuuya pamwe pacho ndini tiri kudena. Hanimona pane mweya wangu uchingotenderera na 2024 ngosinomira zvakanaka, so pamwe pacho ndini tiri kungonodena, ndoshuya kuti ndahakira papi, ndatodena paya yateve hondo, pamwe pacho ndiri kungona denwa zviri amene zvanga zvichingoitika, guys. Saka ndiri kuzama kuti 2025 ndoda kuti dei Mwari wambondigonesa ingonyatso kungopera zvakanaka, ndichingori padiaries pano, ndoda kunetsana netimu rangu rediaries, ndoda kugwana romucomment section richiya richiti chitsiurana zvakanaka murudo, kwete zvokuti munhu anongouya neghost rake uye ongokutuka oenda, haumuzivi, hauna chaunoita, aiwa hakani. Hanimona so musi 2025 inini kuti ndigarewo ndisingahakiri nyaya dzavanhu sekuti ndiri hakirosi. Hanimona ndigare ndisingahakiri nyaya dzevanhu, ndakaona zvakakodzera kuti iyi discussion yakaita netimu rangu, hanimona management yangu, kuti no, I think zvinhu zvinokutrigger regai ndibvise, zvinhu zvinonditrigger soti ndizodayira, ndizowanga achida kunojustifya, kunozvijustifya, let me delete and block. Anditi mazviona, let me delete and block. Zvinhu zvandaifunga ndikati no, kwandinodiscusswa kwese kwandichataurwa ndisingakudiscussi, I will just simply delete and block. Mondidiscussa ndisingaoni, nokuti ndikazoona kuti makondidiscussa, I'm not talking about you, handisi kuda kuita zvevanhu next year. Makatanga pano nekuti nyaya dzevanhu vanobigwa nodini hatichadziri pano, and I'm trying so hard. Vari kuuya dzakazara, vamwe vacho varipo pacomment section ndangova chini kana ndikabaya live yangu uchida ngokwira nokutora nyaya dzako wega, ini zvokuchati ndinoexpose munhu ndiri ini handichadi, dzinondisarira, munouya imimi nenyaya dzenyu zvechokwadi, munenge makabata ma-V11 enyu, vachinosanogoti panapa pakakomitwa nhingirikiri, pakakomitwa fraud, pakakomitwa theft, handi ini ndouyawo ndichiti ndikuzisa vamwe konzisiyai vanhu vabirwe. Saka vanhu vawirana kuti vanhu vabirwe, saka inini handichina pandichakwana, nokuti ndakutoita enemy yevanhu, because I am trying kuti ndiite justice dzenyu. Pandokuvhuraudzwa paya ndendokuvhuraudzwa ndaandega, enda kunotenga muteswa ndiyakavhura here na8 ka manya mutora muwaleti andimona. So ndikati saka ndiri kuda kuti ndikuzama kuda kukudzai kuti yes, ndiri kuita operation kuramba kuve negative. Andimona kuzara negativity ndiri kuramba izvozvo, because pandinoshungurudzika inini ka mhuri yangu inoshungurudzika, guys, ndochokwadi. Paundoshungurudzika inini chirwa nchita mafightika, chokwadi chakanaka chacho, uchipedza kurwawo ndocheroka wewe uchizvinziwa iuhina kuti waiuhina, paunoya kumba nokuchungurika kafesi kekungofura nekungoti kane unongoboikana paunosvika kumba vana vari kuzama kuti ichi ungorineka kafesi kangori nenegativity kungoti handisi kutozvida because uri mufighting mode. Hanimona utori mufighting mode because wabva kwanga kuchirwiwa. Hanimona so guys, zvinongoaffecta nemhuri. Saka the best way ka kungoti ndisaone, ndichizati ndichatukwa, ndichanyeyiwa, ndichataurwa, it's part of social media kunyeyiwa, kutaurwa kudii, kuanalyzewa kwacho ikoko, it's part of social media, but ndoda kuanalyzewa ndisingaoni kuti handiseta muedzi wokudini wokudayira. Handimona kudzeta muedzi wokudayira. Saka mablog akati one day, masocialites akawati one day, tiri kutoonana so panoti musi wa31, panoti musi wa31 manheru 31 makuseni muchimuka, munozoona achatanga tatenda ipapapa, munozongoona kuti vamwe vacho SIS MELLY amuchavaoni. It's not personal, guys. I will love you from kuseri kwa mnenge muri. I'm doing this for my own peace of mind and my own sanity.
There's one question that I asked myself, guys, to tell you the truth. Ndakazvibvunza kuti unoda kupa example yemunhu one. Ndakazvibvunza kuti tina andijoyi pane pasocial media vanapa. Andijoyi Zimba vapinde mumafights. Andijoyi Zimba vanongoita zvinhu page kwavo, but vari kungoita zvakanaka. She's just doing well. Ko ndotadza here kuti neniwo ndingoita just avauvaoni kwese kwese andijoyi. You will never find her all over. She's not all over andijoyi vaya Zimba. She's not all over. Over one kumbe kwacho vandotegwa vatoende. Ndikasaka ndinotadza here kuti ndizviitewo. Ndinongozviitawo ndingokura ndingoitawo mai vari kuchikora kuita zvinhu zvavo. Ndikati nana titetilda chechewo. Titetilda vaya vanongoita zvokupeji kwavo. She's just doing well vari kupeji kwavo. Shema chaya hamumuoni. Vanhu ndotozama kutopinda muna Shema hamumuoni kumapeji. Anenge zvoita zvinhu zvakari kupeji kwake. Haasi kuita zvakanaka here, ari kungoita zvakanaka. Saka inini chii chandiri kuda ndobva ndambozviudza kuti ndaianga here kuti kandinosapotawo vamwe ndoendawo kundosapotawo ndobva ndodai, but support yacho futi iyoyoka inokusungirira. Zviri nani ndichingorega kusapota ndingonzi vasapoti. I think ndo patasvika inini I would support kana wakafirwa ndika message ikasvikawo I would just support. Tinosabuka rwarirwa tinosapota. But mukufara umusapoti mukufara I think it's not for me. Because the moment andozama kuenda kunotenga kubuda zvakawanda. Ndiri munhu wenyama pachataugwa ndobva ndakontributawo. Yangu sendenzi ndoinobatwa. Ndoinobatwa kuchinzi simene vakaza zvakati vamwe vese vosiwa. Ponobatwa rangu statement chete. Handi muri kuona. Saka ndakanati kuti no. Hazvisi kunyatsonditira. Anoona the best way ndikaningotawo zvikuitawo mukuzimbabwe ngoita tunhu kana mukatasa timu rakwanda rekuzimbabwe riri kuzimbabwe. Vanoita zvichichi zvinhu zvavo zvemasikitsi tinotovati vandadai havabatani vamwe but havagari vari mumuhondo, havagari vari mumafights because kusocial media kuno kwakazara vanhu vane hondo, kwakazara isusu tizere kuvava isusu tizere kuvava, tizere bitterness. Amene munhu akatiudza kuti unofanira kuita champion pasocial media akatinyepera ndiani? Because handidi kukundwa naningi hadi kukundwa naningi. Saka that way pachagara pane kuteyana nekunyangirana, pachagara pane kurekodana, pachagara pane mafights. Saka how do you avoid all this? Is to be true to yourself, stay in your lane, stay in your corner. And nditsvage content necessary munhu, and kuzotsvaga content necessary munhu. I'm never going to do that. And this kuzotsvaga content necessary munhu. Inini magi kwete kuti mune munyama. No, I am powerful like that. Pandosvika ndosara ndichionekwa iwe usingaonekwi. That's how powerful I am, my sister. Muchechi chaimo ndakasvika muchechi. Mupanonzi panononongwa inini pachisiya umwe vanhu vese. Ndogara ndichikudza iwani. Ndotozviziva that one. I am powerful like that. Saka pandosvika pane mweya spirit inodisturbiwa nespirit yangu inini. Panotosara paine pese pakanga pachifamba ndisi kuti ndiri Jesu no. But ndatoone pese paifamba Jesu nevanhu vake pese paisvika achita zvakanaka paisara paine nyonga. Nokuti ndo footstep yangu. Paingosvika chiri chiraka kumutsira hama yenyu yakafa. Achingopfuura aisara chinzi pabiwa pano konzi mukati asi Jesu uya ototeregwa. Saka ndo zvinhu zviri pandiri, ndiri powerful like that. Ndiri munhu wokuti ndakapinda mukona ndakatenga kuchema. Ndikashungurudzika chaiko. Ndinopesana zodzokera kuti Mwari ndokumbira kuti tiriverse. Tinokumbira kuti tiriverse. Mwari. Because wangu Mwari ndoziva vanyarari. Especially ndisina kudenda kana kutadzirana kudini. Ndikakunyararira ukaramba uchinditola, ndikakunyararira ukaramba uchinditola ndikaenda mukona. Aipere mushi. Because ini Mwari wangu vachiri kundidaira ende vachiri kundinzwa. Ndo chokwadi. So hanzi kana pa BBC ndakaona mchibuda. Yes, pa BBC ndakangononongwa ini ndoga street. Ndikabuda 3 times pa BBC. Ndichingodzokorodziwa ndiri 1, ndichingodzokorodziwa pa BBC ndiri 1. Asitakavhara mu street. Vachingoti take neni. That's how I am. Ndo zvanditori izvozvo. That's how powerful I am, my sister. Ndakasvika pane maspirit asingawirirani neni. Pane zvinotoitika. Pamwe pacho you will never understand magi because Mwari anotozviita for a purpose. Because tiri vanhu venyama tinoona nemaziso enyama. Pane zvimwe zvinoitika mu spirit, life is spiritual ka. Zvinoitika mu spirit zvatenge singaoni. But remember God vanenge vachiona. Pane patinotaurwa. Pachitorongwa dende rezvedu. Isi chingoti aiwa tiri right. Ndiri munhu wenyama ndikwanise kuzviona. But Mwari akuzviona. Vanoputitsa kuita mafireworks kunza confusion ipapo. Popo tobuda zvakawanda. Wovotozati saka ndo zvanga zvikutoitika ini ndasingazivi ndingoti tiri right. I'm like tiri right and then what is this? Zvakubuda.
I don't have to mention, but you saw the last episode yakaitika. Hantika, I thought we were okay, guys. I thought we were okay because never kumba tripa phone. Tichitaura, tichinda kubasa tichise pa phone. Tiri tu, utoniperekedza kwa kubasa. Pamosuko ufuna kuti hand, tunda kumachitora. I thought we were okay. Handakuziva kuti patove ne confusion yatovepo. Nditori muroi. Adauziva mukatesa latest episode yakaitika ya. I was the last person to be, she's the last person to see me. Ndichikwira ndege kudzoka kuno ku UK. Vamwe vese vakaparira vakaenda after the incident. Ndikamuti hausi kuenda. Rikatisare tese pano timbota madays tiri tese. Pandakapinda pese pandakapinda zvandakatenga zvandakaita. I was with theater ive tese. Ndikatoti auye tirere tese kuno ku room inoibva uko. Akauya tikatenga kurara tese pamubhedha 1. Ndichitenga chikafu inini ndichisa apa tichidya tese. I thought we were okay. These are sisters. I didn't know kuti tati story. Ndandisingazive. I didn't know. Tati story papa tori nema issues. Magroup anga tori ndo pandodzokera kuna Mwari ndoti Mwarika ndokutendai. Saka zvese zvakaitika. Aigona sei kupretenda nguva yese. How did she do it? How did she do it kupretenda pesa apa? Iniko kune group rikuti akaipa muro yakade. How? Andakwaza taura zvakawanda guys. Even panyaya ndakangoti, you know what? Let me just leave it. Zvingopera. Regai ndingonyarara zvingopera. I could have said a lot. But you know what? I thought you were right. I thought you were okay. So that's me. That's how it is. Ingoli asakatanga kutaura nyaya dzingori nyaya dzatiri kungotaura general nyaya. So vanhu vakazonge vangofamba nevasaidhi avo vakudinika. Ndakasiya pamangwana. Ndikati, okay, you know what? Upenyu in life you never know. Could ndichita back and forth azvibetsere. But guess what, guys? Pane chiitiko icho chakaitika paya. Kana makaona pakabuda zvakawanda. Kana une maziso ekuona pakabuda zvakawanda. Even vamwe vaitambira pano page vachaifunga kuti vachizviti diaries vakabudikira. I was never kuma street, I was never kuma page, I was never ku any page anyone, but the admins were there. Vaingotora mascreenshot ati Smelly when I comment Smelly when I screenshot, you know, pakabudikira vanhu vakawanda vakafara zvokuti dhukuti my way zvaparara vanhu ava vakonana. Amene twanga vachunga pane mwe secret chaputika EP because inini kona ikudzana zvamaingoona zvezvo zvaingovepo. Hakuna kuti takambozodzana mamwe secret kumuchikona panga pasina. Zvataingoita pa live ndo zvamaingoona. Kunze kwezvana ndisingaziviwo. Andimoona. So ndakazongosvika pakuti vanhu vakabudikira vamwe vakati pana pavakuona vakutona kuti vakutomukuchidzira tamba wakadzvanya buritsa kana une zvaunoziva buritsa madhina chene ma screenshot tikabva tatoona kuti okay. So pakaitika zviitiko zvakawanda zvokuti vanhu Mwari vakaexposa. Muna mato ndakaenda mbokudza kuti ngatina matrei vanhu vakatikomberedza vakaburitswa vese. Ndotenda zvokuti Dune Life yakaita naDume BI because akaburitsa vanhu madmin anga ariko were taking screenshots vakabuda. Admin vakati ndikati munosati chiwa not going to address kana kutaura anything, just block. Yes girl. Musichandibvunza kana kundiudza guys chingoita yamona inokodzera, just go and block. Mungono block makanyarara and vanga vakangobloka vakanyarara. Amona. So toda kuzamawo kuti guys tave vachemberi guys, ndokuchembera kwacho ndokukura kwachona. Ndokuchembera kwacho ndokukura. Mandikuenda ku bedroom because zvakutobuda kuno life kwatiri. Mandikuenda ku bedroom. Yeah, I'm just doing that and I'm coaching the no right, so most of you is one and cook. Yes, exactly. Saka ndakatotenda because I saw a lot pama chance ayandikati blokai musachanditaridza musachandiudza ndakaona zvakawanda animona. So ndikangoti but Mwari so zvinotibata panguva zvinoitika but Mwari munenge muchitoziva kai, munenge muchitoziva zvamuri kuita kai, makationa zvakakotokodzera kuti titobloka tidega tokutaridza vanhu vauchanga uchitofunga pamwe waizonorasa muromo one day uchitoti vanhu vako ona Mwari vakaburitsa kudai tikaona tikabloka block field yakazara
tikakanda. Saka ndiri kuti pana musi wa 1 30 ndoda kuzvita musi 31 checho kungobvisa ndombofokasana nepano Twitter 20 pano kana vakazoyawo nemaghost it's okay. Anomaona zvakwavari noti vamwe vacho vagara mangoya nemaghost noti tikana takavabloka nyaya dzichonozongonzodza kunzi dziri kubuda masicho tivazviona saka anenge vari pane maghost still fine but wambobloka unenge wakunyatsoziva kuti I'm not wanted uko because of zvawakwauri kuti tsvagi. Anomaona kuti nemhaka yei right. Saka guys hanzi imitai baba wangu aiwa kufanirwa achita noise manje zvinoita wakaponika fona apa vanhu vavo vachitaura navo vanenge vachita noise. Anomaona saka isi tisingadi izvozvo tikuda kuzama kuita positivity. Anomaona who want to anyone blogged in 2024 no more coming. Yes, no more. Saka tivhuri saka ndo zvatoda kuti tiite izvozvo right. Saka guys pane vanoda kufona vaya isai nhamba vangu vachiti ndikati munofona mega motaura nyaya dzenyu handina nyaya yemunhu yandichataura isita kuita zvepano tinotaura nyaya dzevanhu vanouya nenyaya dzavo dzeupenyu. Page rinori is a very educative page. Page rinori mumboenda kunoona vanofollowa panapa mumboona vanhu vanofollowa panapa munoziva kuti masocialites macelebrities mahombe ekuafrica kweduku anofollowa panapa tichiona kapa inotifu ndingifollowed tobvovhura toti imi honei munhu atifollow. Anomaona havakomendi they might not talk but vanotoziva kuti kunotaurwa nyaya dzeupenyu. They know for a fact kuti kunotaurwa nyaya dzeupenyu so vanenge varipo. Pane patinouya tichijokawo tichiita majokisi tichifara. Anomaona pamwe vanenge vasipo havatarisi panotaurwa nyaya dzeupenyu vanenge varipo. Tine mamwe vanhu vazhinji vari kufollowa panapa follow dzavo dziripo panapa dziripo follow. Vanatete vedu chaicho venyika vakuru kufollow yavo iripo panapa follow yatete chaiyo iripo pano because vanoziva kuti panotaura nyaya dzeupenyu iripo panapa. Tine vamwe vanhu vakuru chaicho vakuru atete isandida titi zvepolitics vemapolitics chaicho vane mafollow ari panapa anaiti kuti musinonjiti imi honai varipo pano because they know kuti pano anzi Memzi, I don't know about that. I don't know anything. I just pray and wish kuti atamba Christmas zvakanaka. I don't know. I ndina chandoziva. Antimuona. Right. Saka hi Linda. Zviri sei. Linda. Uko wakashwamsa sei Linda. Kwanzi na father. Ndakazoenda kuprofile kwangu ndikaisa picture yenyu chite happy birthday paita munhu akabhati happy birthday simeri ndakafanda zati uyu munhu asi munhu wangu ini ndotaura nona ndoziva in real life munhu andimuzivi saka ndabva ndamubloka ndikati tionei ndibva ndanoona Linda ndakafanda kuseka ndikati kuni ndongoka zviberera ikoko ndikati mwana wangu padhari ndikati handiti zvedhairis handiti zvefacebook zvokudaro ivo vanotozviziva saka ndakangoti aiwa uyu asiwe pano ndio kwasisimela ningakarashika hapana pasi simeli pano ndepa fathers once in a blue moon pokungotiwo but handiti izvozvo ndikati alright bo mwana wangu anouya kwedu kokuinda nokusiva saka right kana varipo varoda kufona vakaya ibvai matongofona izvozvi right now tipinde tifambe nenyaya tibve tataura toda kuti handizivi kuti 31 rota redu asati rabuda handizivi kuti 31 ndinenge ndiri pabasa rekana kuti kudini but I think 31 was the day ranga rakanaka rekuti timbotaurawo machallenges nemaproblems edu anomaona nemachallenges edu atakasangana nawo muna 2024 yesi kanivuka ndeipi yako vuka sani timeridongo iwe yesi vuka Zimbabwe anomaona saka kana varipoda kufona vangu vachiti muchaita live nguva ichida kutaura nyaya dzedu varoda kutaura vanhu vavo kana ndiwo mufona motaura right. Hi my sister. Yes, kuri sei musha muraiteri tiri boys yanga iri sei Christmas. Sorry yanga iri nane zvayo sorry nekudzosera mumashure ndada kungobvunzawo naye mukadzi yoyo nyaya yake yakatibata yakazoperera papi ndaona vanhu vachibvunza kuti mucomment section weaccident uyo accident kupi akapuwa 7 days nematsotsi uye haana kuzombodzoka back kwandiri but inozati the reason mire pane munhu arikufona futa the reason why ndisina kufuta follow yake nyaya yacho ndechii ndakaiona nyaya ichitiwa kwamai Masowe abva pano ndakazomona ave kwamai Masowe so mai Masowe vakatondifonera actually vachiti kune munhu auya achangobva pano paya
achiti ari kupingwa matsotsi kudii ari kutsvaga rubatsiro ndobva ndati mai Mazoe kana munhu atouya kwamuri chero akaenda kumasocialites ari kutsvaga rubatsiro chimubatsirai saka yakanga yayo kwamai Mazoe that's why ndisina kuzoita follow up mukaenda kwamai Mazoe ndakatoona yakatoitigwa live nabamnini wamai Mazoe saka ndakazongoti kana ikuri kuti azode chadzoka kana I think akawana help pameno because akangoti achibva pana ibvaenda kwamai Mazoe hapana mbota 30 minutes mai Mazoe akabva tondifonerawo saka ndakabva ndangoti it's okay chimubatsirai ikokoko unongozivawo zvedu masocialites ndikati chibva wamubatsira kusaita kunge tikuita akagwidzana kana kuti kana abva akaenda ikokoko it's okay is still a platform anongobatsirwa futi ndizvozvo All right, Mamo, enjoy your birthday. Thank you, my sister. Thank you very much. All right, no, that's okay. Okay, thank you. Right, vari kubvunza kuti wemwana wokwamutare akazoita sei wemwana wokwamutare after right. Hello dear. Hello caller. Hi, hello Melly darling, how are you? Yes, Canny baby, how are you, sweetheart? Shamwari kana kuti happy birthday asivuka ka usadaro so usadaro. No, to be honest with you, I do certainly do apologize, but what I can do. Mazano warova wena mede mari kuvharira mudheri nai kachibomira man, wait a say. Kana mai makadzvanya maivuka kana mai makadzvanya ngagare mumba vuka. No, to be honest with you, I'm very busy. I'm extremely busy, and I was hoping to meet you sometime soon, but I'll have to make a plan for you, honestly. Yeah, make a plan uye kuzondiona sha uri munhu wangu wakudhara haungadaro iwe. Anzwa kudhara zvuka takazona kudhara zvekudaro uri bhuru wangu ndichiri kuAfrica chaiko zvemakore mangani. I know. I'll make a plan. I'll come see. But I just wanted to say to Sonny, you're looking very beautiful. Whatever soap you're using, I'm going to cheese. Mamona vuka guys atanga. Thank you Linda. Thank you. Atanga vuka guys. Vuka andi blush. Bankuru vako vagere pa side nasapa. Andisi kuto blush. Mira nditobva vhairira mira. Vuka ari kundichama ngapo. Vuka ari kundichama ndodi. Kwanzi ndokupeta kowedzo kuti kupeta makari wayo andimboya padhuze muruva wababa gazi toda zvitaiudza vuka kuti ndomupeta wedhe kuti kupeta vakari wani saka iwe hamuna ghostini tenderera masitini guys ndandichavhitira asitizvo. Anyway, it was good speaking to you. Ndakuvhundutsirwa kuno manje ndinowaroya ndoyasa chitsinga straight ndezarada. Avazvizivi hanzi actually blushing mufana wangu vuka mufana wangu baby brother yangu. No, but honestly, change speaking before I go, and I really need to come see you. We've known each other for some very long time, and I will give you a better present. And God bless you, my precious sister Melly, and I always love you. I wish you all the best. Thank you, my brother. Thank you, my brother. Hope to see you soon. I'll be waiting. I'm waiting. Chinguru wakanipromisa. Mabhiravira. Takatomirira. And enjoy your Christmas too, yeah? Guys, kune ghost ririko cheteko peta wedze kuti kupeta tisitonyanya kuriziva kwatoriziva vari wanepi wedhiro baba. Ameno guys, right pana mwe roda kufona guys. Mai veve ndeshora nyaya mai kwamutare vamwe muchibvunza vaya mai vekwamutare vaya after vachigodora papa tazama tataura navo papa nyaya idzonga sasa kwanza udzifambira because vanga vavharigwa majurisdiction ese vachigodora. So the only choice yanga yavepo now was kuti vachenda ku mira ndikutaura iyoyo vachienda kumapurisa saka vakaenda kumapurisa saka mapurisa akazita mapepa vakapiwa date rekukoti saka vakuenda kukoti murume wacho akadedzwa kubva kuBotswana saka murume wacho nainzi anosvika musi before after Christmas up saka now tamirira tichinzwa kuti kukoti vari kuenda musi wani vachanonzi kudi nyaya vakuenda kukoti kunorwirwa mwana wavo mukoti vakuenda kunorwirwa mwana wavo mukoti saka vakuenda kukoti saka ndo pane nyaya mai vaya vachatudza kana vadzoka vatori kuZimbabwe nanhasi. I think nebasa rakatopera manje because vatori kuZimbabwe kuti vakwanise kuenda kukoti vakwanise piwa mwana then baba vane zuro vaya vekushayiwa papa pandakataura nditi vanzi vauye natete chaivo kuseri vanatete chaivo vakabva vaorganiza kuchechi yeZayoja vakakwira
miraitona message vakakwira kuenda kwai kunonzi asi vakawana help vakapinda kunonzi kuAlbany vakapinda mutrain yekuenda kunonzi kuAlbany handitika hanzi 2.5 hours from New York City vakamboenda kunogara nevamwe pastor ikoko handitika vachibatsigwa netimu rekuchechi kuti vakwanise kusetla animaona kuti vakwanise kusetla saka ndo zvimwe zviripo vanhu vakapesera vakutobatsira vange vave 4 madiaries angatopinda vakashanda pamwe chete. Thank you very much Team America guys, ngatimbosirewo Team America my love nemalikes. Team America 4 madiaries aya vakabatana kudai to make sure kuti ende hanzi tanga takuita interview yekuscreena kuti voenda kunogara papi anzvadzana because just for kungotiwo vave safe. Vanhu vakawanda to help anzvadzi avo but vakadzi ava vakaita they took it upon themselves kuti oenda kupi Natasha, thank you very much. Then pana Sisikiri anditika, then poita Mukoma Clive anditika vari kuUSA, then poita Pastor Teresa. 4 people were involved in helping this brother. So we want to really appreciate you guys and we want to thank you anditika nokuti makataridza rudo. Saka vakazoenda pa next town inonzi Albany yoyo send out kunonzi kuAlbany ndoko vakaenda hanzi 2 hours drive from New York. Saka ndoko vakasvika at least vakanorarawo mumba nesuro vakadyawo chikafu chinopisa nesuro. Saka vakuchibatsirwa manje kuti vachidini vachisetla ikoko animona. So our American people, thank you very much. Saka that means ndikaenda kuAmerica inandimborashika ndimbovati panze guys. Ndikaenda kuAmerica chero ndingandangokwira ndege ndikaenda kuAmerica ndisina ndoziva ndikangosvika kuti guys nditoriko kuno ndatoburuka ina ndakokwenda ndiri bo guys ndinenge ndiri bo. Okay, hands take your check on your WhatsApp. I text you papi okay, right. Forward it on. All right. Andina message yauya my dear sister ndeipi yauya hapana message yauya. Saka ndo patiri vya America, right? Aiwa bakatikoshera Team America. Saka ndikuzati baba hativazivi. But baba vakabva kuko vakanga uchingozati kuna simeli ndo vatitovazivi baba. Pengozati kuna sisimeli tuku vakangoti vaona zvaoma vakangoti rika ndifonere mai vaya vakafonera sisimeli vaya vakazati ndobatsirwa ikoko vakazati ndokwandowana help ikoko, right? Pane mameseji akutumirwa panapa tenikwe izvo ari kukumbira imi izvi kuti mubatsire kukomita suicide. Okay guys, pane munhu panapa I think ifriend ukadati munhu aimboshanda naye South Africa ukuku ari kusenda mamessages aya, they are quite disturbing. Handiti asenda message yekuti I want you to see kuti what people are going through a lot kunzo kuti inzwai. Hello, yes, at hello my friend, how are you comrade? Vanonzi comrade anyway kune timu ravo uko. Comrade, can I ask, do you have a doctor friend? What I'm going to ask you is very confidential. Please. Hi younger, what's up? No problem. Always confidential. And I know you might not agree with it, but please, I am begging you, help me. And make sure you delete everything. I'll also delete from my side. I need pills that will make me sleep and never wake up.
please Mr. Dube, ask your friend to help. Unfortunately, this I will not and never agree. Share my friend. What's the issue? This is life happening here. Problems come and go. Please, Mr. Dube, I am begging you, please. I said, tell me your issues. I am very willing to help where I can. It's the same issues, we don't know about the issues. Okay, we haven't had food with my son for 2 days now. No one is helping me, not even my parents. So please, Kyakupa, I'm tired of crying over one thing. Guys, it's serious. Why are you talking to very nice. Okay, guys. Kungoda kufira kuti ndakwata chikanda chikafu guys. Kune vanhu vakawanda vasina kutodlapa. Iwe kumZimbabwe society kune vanhu vanotipedza kana vhiki vachiledza neshuga shamwari. South Africa nongorera 2 nights asina kuzotoda tozvura. Saka aziva kuti muchatenga kahuku ndosaka kuti but kuzouya neblackmail yekuzvura yakando pakaipa. Blackmail yekuzvura anozati makambomutengera huku aniti anozati muda kutengera ngangoti handinawo chikafu pane kuti nokuti akataura zvokuti kuzvura manje ipapapo manje apo tinobva tatakonana naye mbuza mari kutichengetemera life vari kutonamata vari padainved kuti maniponese mutipe yeye kuti dhile naye isu give ye to us tidhile naye guys 9 ndamboda kutohwasisi but haikana mirai fonera mukomba kuti ndina kufonera pafoni yangu zvikanzi Mr. Dube, you won't understand. Am I the one feeling pain alone? I came to you because I trust you and I know you won't say a word to anyone. I will say a word, but I will never allow what you are saying. There's always a way of solving issues. Please help me, I'm begging you. How do I solve my problems? I can't get a job, but I apply. I apply every day. I called Nova Shamariya and I know him and begged him for a job, but he rejected me. But I know he wanted an admin. Ndaba also doesn't want to help me. My parents are not able to help me. I tried hustling, even becoming a prostitute, but nothing is working. So ask Kutengo. So what if maybe this is what has to happen? Ameno guys. Mapirisa chekutenga no marara anoda kwaindiudza doctor shamwari yako indi prescribe mapicture kuti mapirisa kuti ndikwanisa ngonorara ndovaneka kumuka aiwa atidi kuitiswa isu guys, we are not going to atisi kuzoitisi aiwa kana mari aiwa ari kuda kuti shamwari yavo doctor ava iri ku SA antika ivape but still changotenga nditika mapirisi ivape prescription mapirisi kuti anovata obvarika kumuka because ane 2 days ari kutsvaga basa. Tinotori nevanhu vane 2 years 3 years padialysis vatsvaga mabasa vasingamawani zvinhu zvakatooma zvokutodaro but vanofighta, they fight for life. Havanamboti one day ndichamuka ndichizviuraya nokuti handina chikafu. People they fight. Mukadzi people they fight. Saka guys aiwa ngatise ndipei munhu yeye kunoku mudze kuti I'm giving you to my wife to help you. Tell mupe yes mundipeni number. Send a number to phone to my sister. What is going on? Tiwe and Antika guys. Guys, and the guy to a number. Timu phone resus. And Timu Vunzo to a problem. I can Chakamira say, hello, dear. I'm that doctor which I'm prescribed them a period. You or not take. So I don't do somebody who not think I have to dash in one of. Ati tisiu ayo anopenda ayo le gaya atipuwe namba yake tumufonere isusu tiwe kuti nyaya yake yakamira sei mira tumufonere kutotenga mapirizi acho nai katenge chikafu nai munanda kutozvura ukongo kuti blackmail kuti kuzvura yaka tinobva tatoenda because kune vanhu kutorwara vane makensa vari kudinika pane vanoda kuzvura yachayana nguva yekutext achita basa rekutsvaga vamwe vanhu. Thank you. Kutsvaga munhu akambokutengera chihufu kudhara
pamakadombotirigwa zvinhu zvakadarika ufu tozivei guys. Guys, munoziva kuti alright dear, munoziva kuti mukaenda kupost takanyora kuti nyora maproblems chicha unoshuvira. Kune munhu akanyora post yakandibata kwekuti ndainamata nezvaine zuro. Pane mwana akanyora kuti I wish them Mwari vanga vaita kuti cancer iwane mushonga ndipore zvachose. We've got somebody who's battling with cancer here padiaries. Ari kutoraramira upenyu kuti Mwari itai kuti mubvise mushonga cancer wanikwe munhu ararame zvachose. Umwe munhu akuti ndoda kuzviuraya because ndakaita 2 days ndichivata ndine nzara nemwana wangu. Ngangu ntura mushonga wemakonzo afe naimi. Unotokurumidza if she drinks poison fast anotokurumidza kuenda. Aiwa tipe yenyu ati aiwa timudzi izvozvo. Toda kuwa nyaya yake. Maybe we want to hear this. Maybe zviri anoteka kurega kudza zvimwe zvinhu mimi achakudza isusu tombatsira. Yes. Ngatipei. Tipei number. Azvina nebasa rese vapo mu South African tu yatina chiro chikaziva starting amudi yedu. Tipei number chete timbati. Hanzi vasikana andizive ndofunga akaenda kunovigwa umwe wachona akangonzi nemapurisa akachazo kutsvaga. Saka ariko kuda kuti mapurisa asati amutora. Achiriko panze. Unzai number. Tinona kutotambura zvitodaro guys vanotonamatira upenyu guys kuti Mwari itai kuti iyo wotwa ndida kufa. Right, number yake yawe. Tuni. Mubva mamuudza. Andika. Akatichi. Ngapi ndiro tichimuudza kuti tiri kuuya kuti ndaudza mukadzi wangu atada kutaura newe. Ungapindura auye pano auye pana batitaure naye. Timubatsire zvakanaka kuti kufa isiyo solution. Mare data nayo hake. Mare data nayo. Gaiti zvionere togana rapera. You totika katui. Une data. Haitumfonere. Une data. Hello dear, how are you? Ushapo. Yes, ma'am. Yeah, okay. I'm sorry to just come on your phone like this. I don't know you, but my husband just, spoke to me about you, and actually he is concerned. So he shared what you were talking to him about. So I said, as a woman, let me just come to you and try to ask you what's really going on. What is it? What's going on? You are free to speak in the language that you're comfortable. You can speak in Tswana or any language that you're comfortable in. Nothing is making sense in my life right now. Like, it's a mess. I feel like at this point. I give money to my parents are struggling to help me. Baby daddy, he was my fiance. We recently just broke up. God, like, everything just doesn't add up. Okay. So, unaliba na wake? I have 2 kids. One Udulala Soto, the other one is with me. Okay. All right. So, Rauri, wena killing kiss makasisika usabereki? It's been a year and 2 months now. So, baby, how did you broke up? Like, what happened? He beat me up and I got him arrested. Okay, so will wena it check patali or anything. He used to, but no yana has because girlfriend. Okay, so the girlfriend is fighting him for if he buys food for you guys. So we really wena.
O irile? I'm renting in Rustenburg. Okay. All right. So how about if you go back home to your parents? Because maybe havana chelete ya kuri ba kutuse uliko o irile nteng, but if you can go home, it becomes much easier. I can't even make a plan at least to get a taxi in the one I was thinking of that too, but that one as well I failed. Also, I tried selling my couches, fridges, but nothing. Okay, so we are willing actually to go home. Yes, home I can hide and die. Okay, so answer urekisa couch liwa in. Whatever senka was in the house. I have a couch, I have a microwave, the fridge, the washing machine. Ko kai ki ko kai? Ko kai ki ko kai? Oh, o tswa Lesotho. So a gona ro ka tsamaya le tsona dilo tsentse lo di rekise ya? So una le di price umpe tsona ke gone go rekisela tsona? Ne ke so be di price, ne ke be ile di sofa fela price. A gona di price. Fridge ke ne ke so be price le microwave le washing machine. So di tsamaya ka bokae? The sofa ne ke itse ke 2.5. Okay. And then fridge? Fridge ha ke se yona nka e rekisa bokae. Okay, o ka gona go nromella dinepe tsa teng ke gone go bona hore ke re ka beya price ife, then ke gone go thusa go re rekise dilo tse. So urari if ka go rekela ticket straight o ka tsamaya gae after o rekise dilo tsa go tse. Yama Can need even if like hanka khona o rekisa like the sofa if it rekwa ka 2.5. There's a lady at the band in garaging ya high. Ebe ke di kogela then ke tsamaya e tle re hantse ke maketa if I get a job. Okay, all right. Okay, no ka tlhaloganya. O so go ra gore gona no even if we can ke ka gona go krila go rekela ticket ga gona go ya gae o bo tlogela dilo tse ko mosadi o, and then if o krile mbereko then wa tla wa di berekisa happy. First thing in the morning nkatana taxi ka tsamaya. Taxi ya go ya Lesotho ke bokae? Ke 550 per person. O namela go kae? Ko Zinyaville. O namela go Zinyaville. O gona gore ka moso pakela o le ko Zinyaville o mfonela wena o re for Zinyaville for taxi rank o ndira video call. Ke bore kana go o fitlang ko teng ko Zinyaville wena o nketse video call o le for teng o di for taxi ko taxi rank ke gone go bua le driver ke patale driver na straight wena o tsamaye o ye gae. Okay, so mbereko o batlang ke mbereko o file. Nale experience HR assistant le data capture. Data capture HR assistant. So why ba sa gone go ira ya no like mo Rustenburg? Oh, the pampiri. The company tse ke di berekela ntse di batla di admin but they all rejected me. Why? I don't know. I think the other one is because of I don't know nana o rekota the negative attitude of which I was not even part of it. Oh, okay. All right. Okay. All right. No ka hlaloganya. All right. Ha re dile jaro mara o itse modimo akere? Wa rapela akere? I go to church almost every week. Okay, it's not a matter of going to church. It's not a matter of going to church, my sister. It's a matter of your personal relationship le modimo wena le modimo. Kuna mona kung eso ager mona kung eso ke yona na go tsantsele o ska le mo batong o ska le mona o tsene mo kamoring ya go o le one o tswele le bati
ulle tata mara ulla ko mudimu uri mudimu mara nna ke ditseng what have I done to deserve all this ki wena mudimu hape o thusa bantu ba botle why nna dilo tsaka di sa tsamai straight why go sna le kuri a ke cream bereko in dilo tse di so o lelele ko mudimu wa utla wa itse wow kupa ru focus instead of kuri utsamaye always going to people to cry in your own house, cry to God. I get what you're saying and I get where you're coming from, but try because we are people. Today we can help you, tomorrow we might not help you and you'll be disappointed, but Mudimu will never disappoint you. I get right? Yes. So kuparikamuso pakela mauliko tengi panganya dilo tsa gago kamuso mauru wa tsoka pakela o ya ko tengo taxi rank wo mfonela o liko tengi agere unketsa video call ki bueli drive. Okay iko bueli wena kamuso then. All right, no, that's okay. Mwana okay? Hello baby. Hello mommy. How are you baby? I'm fine. How old are you? 4. 4, you are clever. You're only 4 years. And already you are speaking English. Yes. Yes, mommy. Okay. So Pimila dikele dija mama ene? Mama ayilukise kamuso litama eliye khaya gere o bona mukunu. Okay, kusiami baby girl kutlo bole wena kamuso ya? Okay, man. All right, sure. Guys, let's not judge people. We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. So I think I don't know. How that they got he got in that she got in that okay, all right. All right, no problem. So what I'm going to do, guys, I'm not going to judge anyway. Is I think akatoremerwa tangofona kufona watangweta tangofona mnachitochema alimona. So it's okay. Ndamuti aende kurenki kwacho mangwana kwaruta nokwirira mabhazi kwenda kumba kwawo kulisutu alimona atonzane mapepa yese mu South Africa. So zvinhu zvinenge zvichingwetikawo then akasvika pa taxi renki ondifonera ne video call ndoona driver handitika ndotaura na driver kuti ndikubhadhira straight kwa muri mari yacho iye unovaburitsira kulisutu ikoko animona ndonomuburitsira unovaburitsira kulisutu ndongobhadhira driver uyawe unoburitsigwa kulisutu antumazviona. Saka mangwana makuseni achafona notanga kuti ndikutengesa firiji nemasofa nechi ndikamboenda kumba pamwe ndoramba ndichitsvaga basa ndikawana basa zvinhu zvokuti pandinodzoka ndinogona kuzowana pekutangira ndozvaataura. Saka paataura ake it makes sense anomona paataura izvo it makes sense ndosaka ndati ati pane pano munhu wakumusha kwawo kwanogona kusiya zvinhu izvi mugaraji anomona then omboenda kumusha ombonozorora kana akawana basa odzoka owana pekutangira anenge ane zvinhu zvake zvokutangira. Saka it makes sense regai aendi anza vauda kutopinza pa aiwa kaka wati tichambopinza busy here isa timbopinzi busy kana wati tichasvika ipapo here ati anosiya kune munhu kumusha kwavo ati tora washing machine hana tora washing machine ati fridge ne sofa ne microwave pata washing machine baya washing machine dzakachipa kakuno iwa uzi kuti vanhu veku South Africa ne vanhu kuna Lesotho kumisimbe herewe hauzvizivi kuti havadi kuwacha nemaoko isimbe unotoona mukuku mune mbedha wakawira asi mune washing machine mune zimukuku hamuna muri kushuwa nezhara si washing machine iri papo vane ku South Africa havazivi so guys saka guys apa pacha pana uyu tapedza aripera mwada kufona hanzi ku Rustenburg manatsa ndiziti uri ku Rustenburg here kana uriko tikutume uindeko unotenga tiketi iwe aripo here ari ku Rustenburg apa azvika zvishandika zvoto nani ari ku Rustenburg aripo here uinde kunomutora umuperekedze kunokutenga tiketi usitopa iwe mari unosiya watenga tiketi uripo here ari mu Rustenburg apa CG Rosa ari mwere mu comment section kutuma bamnini kapi ndinotuma bamnini anogara ku
baba mimi nongenda nomutora vonusiya vamutengera tiketi baba mimi nongenda nomutora vonusiya vamutengera tiketi ndai tofonera baba mimi baba mimi mumubvunzei kuti anogarepi musikana chiri mami takanyaza risive imi chingomubvunza tika unogara kupi hapana chakamboipa ingati sitiri kutuma iwani moita kunge mami singati hamukutaura naye mamuchitaura naye posapa imika saka chimufonerai ndimufondera baba mimi mufonerei timufonerai bamnini muri sei bamnini masikara sei bo mani English munenge muri kutonhla Christmas wani bamnini titori ku Christmas isu muri kupi titori ukoko kuchiko kusaidira kukanana modzokera kumba nhasi here manje inende awa nenda kudeti alright saka tiri kuda kuti mutitirewo kakamwe kataski katoda kuti mutitire mangwana so semadiaries ndiri palive pane musikana ari muRustenburg imomomo kulisutu auya achitichemera pana patada kuenda kumba handika saka toda kuti tipiwe address imimi ndopa mari imi mosvika munomutora monosiya mabhadhara tiketi kwai kuzinavheo rokuti aende kumusha wake kulisutu okay alright ndokupai nekafiwo kachona imi moenda monosvika kuti ndatumwa pano kuti ndikutore ndikuperekedzei kuzinavheo ane chimwana so musiya mavakwidza vorova pasi musiya matengawo mabhanana nechisho kuti vafamba vachidla murodhi vachienda kulisutu musiya mabhadhara tiketi ndichawa kuti matiketi I think kuseni regai tipiwe address mosvikapo imi kuseni tomuudza kuti muno yangu moenda alright good right saka sorted guys bamnini anosvikako makuseni bamnini anosvikapo kuseni vomutora voinda 2 tickets rake ndere mwana so guys pane moda kufona here guys apa pana moda kufona here guys ndimbotaura guys ndimboshera nyaya yangu yagore ra 2024 guys ndisofurira vamwe vofona vada kutaura nyaya dzavo za 2024 handina hangu data rekuona live ndazono chimunya tomorrow but nangoya nchiti happy birthday thank you Preshi thank you hesi vakoma muri sei hesi vakoma muri sei hanzi bamnini anobva never avambodaro bamnini hello dear Usmeli muri sei ndiri right muri sei right ndikodawo kukupa 200 rands yekuzotengerawo mwana thank you my sister thank you Capitec money then baba mnini wozokona isaku Capitec koko kotongo baba mnini wokoleta alright bless you thank you my sister thank you well done tine 200 yechikafu yavo tatove ne 200 nekapu ndaitaura muzotiteerera kumasure uko 200 chatopiwa kuti vatenge hanzi vatenge chikafu vachienda muningiri vachienda murodhi thank you very much my sister mwari vawedzere pawatapudza mwari vawedzere vanofamba vachidyawo nemwana ane mwana vanotengawo machips murodhi nekodhiringi vachiinda that's okay alright 2022 guys 2023 ndinushu tikutaura testimony this is my testimony now ndataura pandakauya papai last year ndauya kunoku papai last year ndichishanya kuno kuUK ndauya ndichishanya kuno kuUK last year ndaita timu rangu remaladies rati SIS-MELLY komadini kuti muye kuno kushuwa maona UK imaiona send you a message andisi kuona message ku WhatsApp ukuisa ku WhatsApp ipi hakuna message ku WhatsApp I don't have a message ku WhatsApp kwangu hakuna message waisa message ipi ku WhatsApp here kana ku message handina message ku WhatsApp which number handina message hakuna message uku maisa ku message here kana ku messenger kana ku WhatsApp because WhatsApp hakuna message baba ve America zvakare mozotidzi mozodzokodza live mowana tazvitaura zvose zvirimo imomo hamuno hapana message apa my sister amino chainde ipi message yako nyora futi kana kuti une wrong number hanzi baba makandironsa drum papa letaura nyaya drum paya
zvikanzi nemasisters ending na 326 na handina message number yako handina number from which country handina number ini handina message handinayo ini handina message handinayo ini chokwadi handina message handina message handinayo ini UK no tinotenda handina no what's going on handina ini ndifonere tinotenda ndifonere ndione ndifonere tione pamwe yavigika namba yacho ndifonere tione fona nditase ukafona ndotasa ku WhatsApp fona tione I sent it yesterday yatidzokere kusoro kwacho yesterday UK number yesterday asenda okay ndaiona oh I'm just seeing it now ndiane zuro ndaiona akaisa nezuro all right tinotenda all right I see it now rega ndiite all right ndandisina kuiona okay ndaita right ndakudzokera ndakuenda nenyaya yangu ka amamezi akati wandisanga iri kure zvokuti du saka ndobva papa vakadzi vakati no saka shamwari dzangu simeli chiitai kuti muye kuno kuvana vauye kuno kuzvizodidini paya vataura paya vana vauye vadzidze kuno at least kune life yakanaka yevana bamini yatoiswa ningikiri cash send yeningikiri yemukadzi we200 tiya yatoiswa right chazowadza bamini ndikati ndazvionerawo right vana vavanouya nani zvikanzi munogona kuyana kana dzanoyavega chichichi ndikati alright apa ndandauya kuno ndandisina kana papa ndandisina kana nyaya yeningikiri guys brains okutomboya kuno kuremember kuti pane vanhu vakauya 2022 mukuremember 2022 pane vanhu vakatomboya chiti tine maCOS vari kuda kuuya kunoku masiku azvichiita mahara guys mahara free pano varimo munda vaona muconversation maeshere kuma mabasa tikatotora chiti vanhu vakaita zvinhu zvekere kurudiwa vanhu uyai manhikiri munzai mauyenyu vanhu vakatounza zvinhu zvavo tikatoendesa pakahayiwa vanhu tine vanhu vakauya 3 diaries kunoku 2022 tatisina brains achitasina kana mnyando chindasanambozoti zvirimbofamba sei ndasanambo ndaingotora maCV vandichindisa ndasonyatsokuva ndipo vaiti nyatsokuona mabhururu angu aya kuti musimelizi vari kungoita havambudoziriwo kuti zvinhu zviri kufamba sei chichikuitika kandazoye papa yamanje vati imi takaona mtunza wamwe imi munorata mudi kuya ndikati ni vanhu vanongozvira ina nditombozvizivi zviri kufamba sei plus ndendichidei kunoko zvikanzi ko vana vaisaka vachadini ndobva takotora chinyaya yekuti zvikanzi shamwari hatisi kutaura hanzi sisimelitai kuti father diaries vabude pachena kuvanobuda pachena wakoshanda nditombo muzimu rume kubuda pachena kupi and hatisi kutaura nyaya yechihure chafather diaries pano tikutaura nyaya yedu yediaries kana vazohura ndichauya nechihure chavo pano wakutokanganisa nyaya vanotaura kubuda pachena vachitei kubuda pachena kudii kubuda pachena kuitei naishanda chacho vanofunga kubuda pachena kunani vanofunga kubuda pachena kunani vanofanira kubuda pachena kunani vanobuda pachena kwandiri kamukadzi wavo ndoti vabude pachena kwauri here naishanda ndivaudze vauye kwauri uvabude pachena kwauri unoidii fesi yavo kana waiona ugoidii wako iwe watokuzi iwe wacho iwewe watitozivi kuti ndiwani uri ghost diwangu wamboya nefesi yako ka newako murume uya newako kwai kuti vakatinyenga ndotizarega tichitamboku atatokutolareta zvakwana my sister
hatisi kuita izvi 2025 hatisi kupinda nevanhu vakadai. Tatomuendesa right. Kwai kutoti kana voda kuti nyenga tigotiza zvakaoma right. Chinzwa hai guys, ndabva ndati ndikati alright, vabva nditsanangura ndikati saka manje ndotangira papi zvoitwa sei zvikanzi life yevana kuSouth Africa ndopepa mama magetsi anga kuenda down, zvinhu zvakudini, zvinhu zvakuita sei, zvakudini pepa. Ndikati good idea here. Vanhu vacho umwe akatomboditi my sister akati pane my sister ndoti my sister so akanditi kana tingondipe zvevana vacho ndigara navo. Ndikati zvinoita here hani mwana zvikanzi vanongoya. Ndikati alright, zvikanzi ndatorina ndine vana vangu vakomana chete 2 mundipa vasikana vabho zvokuti ndazoti alright bho ndadi paya vandibatsira zvikanzi modini mva tatina mukoma godhoni anditi ndikutonemba tiri kuLondon uko tiri murestaurant. Bva mukoma godhoni akati vaudzei senyama. Ndakatombovaudza havazvigusisi. Ndikati aiwa saka totangira papi zvikanzi neumwe wananga ari papo zvikanzi inini tsvagai kunoitwa zvemasenda eislets aya ndobhadhara. Mobva zvikanzi mobhadhara. Ndikanzi ngavaite islets. Muzati ndaifanira kugara 3 months kuno kundobva ndadzokera. Anditika ndaifanira kugara 3 months kuno kundobva ndadzokera. Zvikanzi ngavachiitwa zveislets. Alright, islets izvo zvinoitwa sei? Zvikanzi kuchinge muchidini zvikanzi aiwa neumwe yaivepo. Zvikanzi nemunhu andoziva munhu yeye ndichamubhadhara ini anotisa vanhu obva vaitisa. Mukoma godhoni atosecha papa zvikanzi kune kwandaona kuManchester nokudhuze nekumba kwedu kunonyorerwa islets yayo. Ndokwachienda kunonyorera islets iyoyo kuManchester ko. Mukoma godhoni vatozvitora serious kam. Godhoni kwangotara chinhu kaanonoki. Ndosvika kumba pai vatobhuka kuManchester kuya kuti munhu akazonyora islets. Musakati wakati my sister yaya vatotaura nemunhu yamunhu atondisira message pafoni zvikanzi ndapiwa namba dzenyina ningi. Andika hanzi ndikubatsirei zvemaislets. Totanga kuti zvemaislets zvezviya kwaiterera nichipuwa maassignment muchiterera zvereading. Ndikati kuterera munhu akutaura apa zvikanzi mufanira kuterera kuti muzise zvinhu zvaari kutaura. Handitika alright ndikutoteera nzi my sister handinongo ndivana tongoti navana my sister tese whether mudiki muhombe tikora na my sister just respect. Hanimona ndikati alright tikutoteerera zvinhu zvezvo kutoverengwa paya kwaiverengai imo. Ndikati iwo makombozi eni iwaya nemakomborenzi eni iwaya tiverenge kwai zvizvo zvinhu zvinoya izvi verengai. Alright, tatodzidza paya ndaverenga ndimona ngondimakira munhu yangu ndimakira ndichingowina ndichingopasa ngati zvikanzi ndozvizotoenda zvinobva nditi after 2 weeks zvikanzi you know what zvakangofanana imimi chiregai kana date handiti makapiwa rekuenda uku ndingaita zvebhora iri redi palife. Zvikanzi handiti makapiwa date rekuenda nonyora kana date riyera kunosvika handitika ndo pandichazokuba chiko ndinochimbogarai because zvakangofanana. Alright, tatogara tiri mugroup reWhatsApp. Ndatorega kutamani pepa nditozviwisisa zvinhu zviya. Saka tona kuti haiwa zvikanzi hamumbononetseki. Takutopa padhuze manje unonyora paya kwasari kwa 1 week. Ndatanga kuita futi zvemaislets zviya just kurefresha memory. Ndobva ndaenda kunochinonyora kuManchester kwenda svika meya mai mwana otosvika papa zvakanaka naka otosiya ibhutsa po otosechiwa mai mwana koni kuti hauna. Ndikati tikusecherwa chii handimaona. Zvikanzi notwa mwana opinda akanyorera maanswers. Ndikati mukura kuti zvinhu zvataidzidza zvezvo asi kunoya inini manje muchisvika padhupe pe inda kuti vanhu vari kusechwa kudai so saka zvaendaidzidziswa zvizvo zvinoya zvikanzi zvinenge zvakaoma. Kwanzi managerians anopinda akanyorera maoko akapinda taitobviswa nebhutsu nechikana uine mvura chigubhu chemvura chobva chisina bepa rera rekunze sitika rekunze rera konzi ngaribviswe bhozi rinogona kunyoreswa rigona kuita sei rigona kudini vari kutoomwa izvozvi rigona kuita sei rigona kudini. Tatopinda mukati miya mai mwana tatoona tatogara mukati miya uri wakatogara uri 1 mai mwana umwe apo mumwe tine maIndia maChina tine vakuNigeria vekupi takangozarawo nesiwe kuZimbabwe ndiniwo ndandirimo amene vamwe hamuzozivani. Takagara meme takatozara chirumu mai mwana mapepa atouya zvikanzi makutoita kwakutoplaya chiredhiyo chiitai tatoita zvokunyora maislets aya. Andika maislets aya tatonyora mai mwana azouya maresults kumba izvi ndadopasa maislets ndadowana islets ka ndikati ndadowana maislets aya. Alright bo. Saka what is the next step? Mva one of my sisters zvikanzi inini ndoda kuti mudzoke nini ndikupai course. Saka ndodini zvikanzi saka dzadza kutokwana kumadza 5 months or 6 months zvikanzi kosa ragara rakatopiwa rakatopromiswa raripo dhari. Handimaona angadori 3 makosa angatori 3 makosi but rimwe ranga riri kwainzi kure kuWales South Wales what kwainzi kure vanhu vakati kuWales kure uko munosvika sei kwete rimwe ranga riri kwainzi kwaikupi we handizivi asi kwainzi kunodhura futi
handimona kwanzi maitofunga kuti chachiri chokwadi sisimiki kwainzi futi kure paipai and plus inini pache zvangu ndakupa kungonzvera paipai these 3 people my sister mwoyo wangu unobva kundisapa wakandisapa ndikati arega ndibaye kune this my sister ndikati arega ndibaye uko handimona makosa aripo Gordon anenge akachengeta secret anenge akaudzwa udhara Gordon akachengeta secret akati mapedza saka imimi mafutafa kuti muchizokera kumba manje makosi saka madecide kuti muda kunyatsonaka kwa tairamba kuroko uko chuzai apa pasara pane chudza sara uku kuroko kukuti tikada kuti tizokushanyira ibva pano ka anenge atori ma 4-5 hours andikatora it's no problem kwanzi kure kupi tikuwells pati kwanga kuri kure neko vanogara ivo sekuti hando dzaizota hama dzangu handiti unoona saka kuti vazokuva kokure nekwavari anoona ndikatora it's bo ndati ndikuenda uko hapana vandoziva ndadzokera kuafrica kuya kuenda svika kumba paya ndaingoudza kuti itai so tandotumira mapepa endai munosubmita endai motora police clearance yenyu munopanoda futi yekuzimbabwe ndopapandakamhanya kuzimbabwe paya muri kurimemba ndichiti pandai kuti vanhu vachiti tangozokuonai mabuda kuzimbabwe ndichiti ndiri mubhazi kudidi ndichinyepa ndichienda kuzimbabwe ndakasongorobuda nda kuzimbabwe ndatora police clearance yangu yekuzimbabwe ndatora police clearance yangu yekuusa ndiyo yakati nonokei kubuda dzichibuda dzise ndichisubmita ndichiita zvinhu zvese handipana chinosubmita paya andinamboita 2 days 3 days visa rairanga ratouya ndaifanwa kunge ndakakuya kuno last year muna august kuya kuuk ndaifanwa kuya visa yerabuda manje august ndakuita cold feet guys sekuti ndichauya kunoku ndakuita cold feet ndikati ndakati ndakuita mistake pane zvinongoitika guys so zvokuti nongotaka kungofila ngoti ndipanda pandenge ndikuita mistake mwa ndikati kana ina handichadi ndakutsika madziro ndakutika kuti ndakanyorera kuno kuuk ailesi yangu ndakainyorera kuno kuuk yacho yotonzi yakaoma kudarika yekuafrica iyo ndakainyorera kuno zvikanzi chinhigirai chiuyai ndikataka kupa excuse me mwana kataka kupa excuse kuti ndoya pane zvaitika zvikazi kuti zvikazi zvikanzi mukaramba muchipa excuses inoti home office inenge ichida every evidence kuti nemhaka yemusina kuuya nokuti mafangwe mapepa esanga katoenda kuti mfange makatotanga basa ndikati tokumbira kuti ndimbotambira Christmas kuno tozouya zvikanzi asi makutya makuita cold feet ndikati chokwadi ndikuita cold feet. And there was a time when you came back from UK didn't want to go again zvikanzi ndikati ndakuita covid ndakutya kumba uku ndataura manje ndavaudza kuti nyaya vana vafara aikona muziva kids net guys kuwa kuti vavawedhe kuti London here kuti vangawedhe kuti UK vana kuchavatiwi mai mwana baba vati handizivi but I'll just whatever I'll just support you zvamunenge mango outsider I'll just support you alright bo ndazouya paya guys the rest moziva ndapinda paya ndatsvagirwa imba ndiriko kuafrica kuya imba yawanikwa ndasvika naenda nogara kwamaiguru kuya ndanogara kwamaiguru zvakanaka guys tikungozvitaura dzedu idzi dzave nyaya muda kuti muhwisise nyaya ndikuda kuti ndamekukudzai ndogara kwamaiguru kuya zvakanaka guys izvi zvatingotaura edu zvakapera guys kana paita muchirwa chikuza kuti chinhu chinonzi depression chiriko haasi mafanis ichokwadi chiriko ndatangawo ndapindawo paya ndiri mubhasi ndikuita malife hangu ndichinda mubhasi paya ndichinda kubasa ndichitiwoka tikutoboosta apa pandakanga ndatoudzwa ini semunhu wacontent creator guys tinogara takatsvaga kuti zuka zvinofamba sei chichi togara takamhanisa tikange ndichitoziya saka inyu kuti kunoku ukapusha ichitoti malife chidini zuka kaona kuti location yako iri kuramba ichita malife i1 location handimaona maratings ekuafrica nemaratings ekunoku akasiyana handimaona saka ukapusha ip karamba ichibuda uri mueurope anobva achinja maratings handimaona because pane pakuti unouya uri visitor woita 3 months handitika wodzokera anozviziva saka ikaramba ichibuda handitika anopesera achinja marates ndaida kutofaitira ndatoona magepe emarates ndoanda kutofaitira paya ndakuita malife angu mubhasi paya pazotanga kusimuka mhepo ndatanga kuatakwa kunzi malife aitwe mubhasi ndatanga kuatakwa paya guys ndakambotanga chiti ndezvekune nditikutamba guys apa ndiri munyuwani ndiri munzvimbo apana vandinoziva munzvimbo ndongo munhu andoziva vanoziva family andoziva iri yamheno kuti 1000 kilometers mangani kuno kubva kukwataenda ku 4 hours handimaona ini ndiri kunoko zvatanga guys paya budai paya guys ndakapinda mudepression handidi kukunyeperai
ndakapinda mudepression. Mai vava vanonzi midhi vakandipinza mudepression, and I want you to listen to this. Kana makazoteerera munyatsoziva kana muchazoona negostera nechii, because hationa nezvedu handitika apasi zvapo pamuromo, asi kuti kuda kungoti munyatsoziva. If this is 2024 atopera, takupinda muna 2025, tinoda kupinda takachena, handitika tiri vanhu vakachena vasina zvigumbu vasina chii. I don't hold you, I don't hold this against you or whatever, but I just want to share. Munoziva ndakangoti anyway zvinoitika. Urimo mwana waiti uchitonzwa utorimo munhikiro utonzwa chinze unombotanga chitenga ndimbodaira davira watinga kudaira uri munyuwanika hausi kuziva zvikudiwa nesingadii munzvimbo nzi tiri kutokuripota hausi kutoziva handi mwana toda kutokuripota toda kutozoti aiso toda kutodai vakabva vaenda vakanondizvozvomura chividhio changu chechiya chekupati chibva kubirthday party yatakaita iya yachi-celebrate birthday party raJume maybe that day riya ndiri palive takadhakwa ndikabva ndanoburisa futi ndandasiya pasiti ndobva ndaiburisa nditi iyi futi herei chichindichisa pasi pesiti. Video ikatorwa ikanzi yakanga yoshandiswa kwa evidence, yakaendeswa nayo kunoshandiswa kwa evidence, and but ndakangonyarira because people vandandinopa palive vaiziva kuti taive tiri kubva woko ndokwa taive tiri tatisiri kumba kwemunhu handimaona. So pakabuda chividhio chikatakakutenderedzwa checha zvikanzi vakatora ngaaende chichanzi tada kuchitumira kuhome office ngaadzokere kuAfrica because chividhio ichi haana kuita police clearance, haana kuita, akazoitenga akazodai. Handisina criminal record kuSouth Africa, ndandisina criminal record kuZimbabwe, saka unongoenda unotora mapepa police clearance ako unongopubwa nokuti kwakachena hautengi. Guys, kubasa kwako kusango, and I think chakave chidzidzo even nekwandiri kuti paunenge uchitawo paipa uchitira vamwe vanhu katanga watarisa kuti munhu ari paenvironment ipi. As much as zvakaitika kwandiri but inini wacho ndakapa chidzidzo guys, kumira pachokwadi panzvimbo nekutaura chokwadi kwakanaka. Inini pache zvangu I corrected myself ipapo, hanimaona ipapo ndikati no Mwari, if ever there is munhu ndakaitira panguva dzakafanana neidzi tsika chinhu chikuita noisi. Okay, Mwari ndiregererei Mwari, because this church chinonzi depression chiriko kuvanhu guys. Ndakanda kutadza kuvata manheru chikafu maiguru vavaenda vasvika kumba chikafu kuti kubika dai handichadyi, ndakungoda kuita kuve ndega ndaimbogara namaiguru tichiona TV tichifara, ndakungoda kuita ndega. Apa ndifunga kuti ndo depression yacho. Apa ini depression panandiri kuAfrica guys, ndasingahwisi chinonzi depression chii, tasingazvizivi kazviri, hatisi exposed kwazviri guys. Taingoti depression chigwere, taitoti munhu akadzi depression bipolar paya pavaitukana kudhara paya vakodzana depression bipolar tobva tati paya ari kupenga. Taitofunga depression kudi kumhanya brain. Ndazvibvunza paya ndikati saka kureva kuti ndakutomhanya brain zvada kutofila kutomhanya pfungwa kauko. I remember one day ndichifonera baba avakafona vari ivo nevidhio call ndichitaura kuti ndakuda kudzoka kumba, ndakuda kuya kumba, varipa vakati chii, ndikati ndakuda kuya kumba. Semunhu asingaiti zvesocial media, vasavatambiri kusocial media, vaiti zvesocial media you know, kuti ndivaudze nyaya zvese zvakasvitika zvavasi kuzviziva, hanimaona. Ndio musi wandakavaudza ndikati kunoku I think ndakaita mistake. Ndofunga pandaiwa moyo wangu uchiramba panga ndandiri right, ndakaita mistake. Chikanzi chii, ndikati I don't think kuti munomu I will last and I can survive. This place is not for me. Chikanzi why, ndikati vandavatsanangurira zvese. Zvikanzi really, ndikati zvikanzi just ignore, ndikati hazvisi kuitika, it's not, I've tried but somewhere unongonodhumana nazvo kudai, hanimaona. Zvikanzi do you know her from somewhere, ndikati no, tatongozana zvepasocial media ipapapa handitovazivi. Zvikanzi ndikati it's a serious. Zvikanzi ani vamwe vanhu vari behind here, ndikati kuona kwangu yes, nekunzwa kwandiri kuita yes, there are forces dzimwe dzaitombori vanhu vedu zvekudaro vari mudhuze, asi vanokanda mashoko ivo vomira kumasure, ivo ndio votambiswa front from chi kunzwa kwatiri kuitawo ivo se vanhu ndo vanotamba front. But kune vanhu because muzvikwata machona imomo macho muchikwata chavo mune vanhu vailikisa information, saka information taitoiziva but I didn't want to use that information, handisina chokuita nazvo, hanimaona, because tangoti zvinozongopera. Guys, ndakatozovata pasi, kuvata pasi chaiko kuvata pasi kudai so ndakutoziva kuti handichanzi zvakanaka, ndichingoti kungodai so unosangana nacho chipost 2023 kwa ndikuziva kuti it was not a good year for me. 2023 yes, kungodai kunosangana nacho
kungodai kungonosangana nacho 2024 sorry kungodai kungonosangana nacho hosha kuti zviri kufamba sei guys hazvina kumira zvakaramba zvikondinya pane pandakazomboita chimwe one day ndazosvika pakuti ndakanselewa nevamwe vakadzi vedu epanapa vazondikansela ndakutanga kuzwa zviri nani manjota vakati we know you to be a strong person. What's going on? Vatoudzwa even na maiguru vaya kunzi Smela zvinomira ndaizouya hangu panapa sometimes antimana ndotaura but vamwe venyu maitozvipika moti Smeli what's wrong chi ndoti handiri right I'm not okay guys vamwe ndoti ndikunzwa you know but kundichakudza inongoti rega tingoona kuti zviri kufamba nekupi ndakazokanselewa ngakansela kadzi vaya pandandava nestrength manje pandakazomboita kakupindura paya hanimaona apa ndiri munyuwanika handisi kuzikuudzwa mautsigwa wacho kunzi zvinodiwa zvazvidiwi ini ndezati ndandine timu rangu randinaro panapa rinoshanda ukoko kumaofisi ikoko kumuona nawo muofisi vaindudza kuti no itai malive musamire malive hakuna nokurabidzai azvinei nesu izvozvo kwatinoshanda kubasa kwedu itai yamunoita ndakuteera ndakutokonja zvangu chiita zvangu malive ayanchidini ndika guys iwe unongoshiri kuita zvinhu zvako papeji pako you are doing your own content you're on your own page andiri kuita izvi ani mukona kuti ndikuya ndichi anzi 2023 was not a good for me don't worry sisimiki nasi tikuvhura hombe anzi I could see Smeli kuti you're not okay vakawanda vaizviona tiri kutaura ndi 2020 toda kupinda 2025 takachena andika tisina zvigumbu saka tichashare nyaya dzedu ndadi paya zvikanzi ndakanseliwa paenda zita chikinda gore zvikanzi tatotora mavhidhiyo iwayo watopinda totoendesa zvikanzi hatina vhidhiyo ratinotambira isu rechii iwewe imimi kubva nhasi tinotaura kuti silence golden mapindura zvakwana don't answer again saka inoda kuizvozva kuti ava vane more information because vanoshandako ndokubasa kwavo vane more information avo handingamboudzwi nemunhu anoshanda kwandoshanda asina information yekuti ada kundivhundisira animaona zvikanzi whatever chinoitika tinenge don't worry tinenge ndichitoziva animaona guys ndoda kukuudzai nhasi handinambovhera ndakakuudzai takazviziva isusu vakazviziva tikanyarara munoziva kuti ndakasvika pakuti pakagarwa pasi muri kunzwa pakanyorwa mapepa kuhome office handambovhera ndakakuudzai pano ndakukuudzai nhasi yakatanga sediscussion kuchinzi tikuda kuripota handitika asi zvisingafaniri kuti zvizikanwa kuti ndivanani varipota but somehow it got to me ndakasvika pakuzoziva takasvika pakuzoziva pakanyorwa pakagarwa pasi pakanyorwa mapepa munoziva guys ndakambokuudzai before antika ndikati zvinoita Mwari pamwe pacho anonzwa maconversations anotaura anoona zvakumberi tenge singazivi anogona kuti uchida kuita chimwe chinhu obva ngokustopa kuti uite chinhu ichochoka handitika achiziva kuti kumberi after 2 years chinogona kuzodzoka kokuruma iwe usingazvi-understand handisimaona guys ndikutaura because kuda tipinde muna 2025 ndakachena handinawa ndikuda kuti ndibatire chigumburu kana kudai kwakanyorwa mapepa akaenda kuhome office mapepa achienda kuhome office akainda achinzi akatora mwana ushu hahasi wake ndewe brother yake saka munoziva ndichimbokupai conversation yekuti before ndauya pandainzi ndauya kuzofista panapa pane panaimbotaura nacertain somebody achinditi nchiti zvamunenge nchiti ndiuye kunoku muri kunditi ndiuye kunoku ndine mwana mapepa ndakambokuzanya kuti ndakamboshayiwa social worker wake for a very long time because handisina brain dzekuti ndichazoshanda mapepa ndikazouya kunenge kwanga kusina brain dzodzo saka ndangoti mheno zvaenda mheno tikangosiyana nazvo tikangodaro handimaona saka manje zvakuchiitika zvokuuya masocial worker wati nhamba handichina mufoni ndakachinja nhamba handichina ndakumutsvaga process ndakanga ndatanga kuita udhara illegal adoption guys but yanga isina pasina kuenda kukoti tataenda kukoti handika tikapiwa rimwe date tikanzi azouya nechimatsambe kuchikoro nechichichi saka tanga tisina kuzodzokera mva tangorega kuramba tienda kukoti saka yanga isina kuperera but paperwork yese ndinayo handimaona apapa saka one person akatomuriti imi kuuya kwakatika vanhu vese vazhinji vakayaudzana kuno kuvanhu vaingogamana mwachingochena neivhini mapepa evamwe munogona kugatisa chi mapepa mongoyawo zvakaitawo vamwe chichichi ndikati awo zvinoita
ndive some people wadaundonyudza ka vaindudza kudaro zvikanzi zvinoita munotoita modai auraiti bo hanimona samwe sezvinei guys haninoona hazvina kuzoita saizvozvo mozati mwari uyu hatizokwesheni mwari chii chakaitika handizogoni kumukweshena mwari but unongoti hameno mwari handimoona hazvina kuzoitika saizvozvo so zvakazongoitika kuti ndavo kuzoti one day tichitsvaga chiti ngatimbotsvagai munomu iye mwana wacho anga ane bhuku raitaura achinzi nyora zvese zvinenge zvichiitika animozana tichauika nachidhila nevana anenge uchinzi nyora zvese zvaunofila nyora magariro endi whatever manga muine nhamba akati kune bhuku riri kugaraji mumabhuku akudhara mirai ndinoritsvaga ndokunouya nenhamba bva taiwa bva tamufonera ndobva ti ndaitoshaya kuti ko makasi makadzokera kumusha kwenyu kana kuti makaita sei ndobva ndamuudza zvandaironga akanditi that's not the problem animona do you want to come over kana kuti ndobva ndati we can just do it kana mapepa acho amuinawo kunoku then tozongoenda musi wecourt date kana rapiwa date toenda kuti rini ndobva tangoita izvozvo ndobva zvangova hazvinambopera hazvinambononokera kuti time because everything was there zvangosvika pakangonzwa even jaji nekuziva history nesure kwese nechii zvese neeverything bva mapictures ari mwana muchecheche remembered zvese zvinhu vanenge vanazvo hanimona hazvinamboita 2 minutes kana kuti chino bva tingosaina mbepa iseri everything kakagrandered vanapiwa everything handimona saka ndakazongozviendesa vanhu zvinditi ano zvinogona kurambwa kudini hazvinambone pekutanga patakatomboisa kuvhisa pasina mapepa rakarambwa pekutanga vhisa akatonyimwa vhisa pekutanga kanzi pane mapepa ari missing asipo pakaziva kuti tsvage mukadzi ushu hanimona kutazomuwana vatazowana mapepa takatomborege chitoto pekutanga akazowana kechitutawana mapepa esai ndopakazopiwa ndokuya kwatakaita saka pfungwa dzavo because takakantamboita conversation varivo vandiudza vakafunga kuti she went ahead with that mubva kwanyorwa matsamba kuhome office matsamba aenda kuhome office munoziva chii akanosvikotanga kutonoonekwa kuti auya even nevakadzi vakati asimeri ndikati don't worry everything tinazvo kanzi fax everything tokumbira kuti musende ndikati ndipei official letter ndisende everything then I forwarded everything and they were like no hala no issue pera pazvakaita then we continued life as that so kwavari I think zvakavashamisa kuti ko munhu uyu I kept my cool because people were quite convinced kuti tikumudzosera kumusha then ipapo ndakabva ndatoona even nevamwe vanhu vakanga vari kuZimbabwe vekusouth Africa vandaifunga kuti vanhu vandaiseka navo njika navo vandaitofara navo vakanga vakatominyira kuti ngaadzoke the likes of mukona gurupu riya rainzi raitaura kuti muroyi azodai vamwe takabva tichitanga kuti first haiti vamwe vacho taitove navo tikatotanga kutoziva naipapo tikapasana tikadai but zvakangochinja because simeni vaenda kuUK macomments avo ipapa pane muzvigrupu zvanga zvavhurwa zvokunzi simeni vakaipa vasodai kutonyatsoona ava vanhu they were against me from day one yanga itori nyaya thank you sisi mavheni 500 stars yanga itori nyaya kuti vaitorimo kuti ngaadzoke yes ngaasendeka mapepa but mwari ndimwari havasi munhu vane mashandiro avo ende iko zvinoseta nharo namwari ukona mwari vachikurambidza vachikuvharidzira pane zvimwe zvinhu uzoti pane zvinoitika kumberi zvinogona kusatika ipapo zvinogona kuti kana 5 years wakanganwa wozojoinza kuti asi paya ndosaka zvakadai so ndozvakaitika pandiri chandakagona kuti ndakapfugama pasi ndikanamata thank you Bevan ndakapfugama pasi ndikanamata ndikati mwari saka ndosaka ndakazoona kuti I was even able kuenda zvangu kuAfrica ndikadzoka ndikadini because ndaiziva kuti kuna vanhu vakanga vatozama chimwe but I was now trading carefully knowing kuti any mistake yandaita munomu vana nanhasi vanenge vasati vapedza newe vakamirira any mistake yavo kuti vakunyudze handiti maona but anyway zvinhu zvese ndezvemaoko aMwari ndakanga ndakuzviudza inini manje kuti ndakutaura manje kuti Mwari kana ndakauya nemistake I want to go back inini ndandakutoudza Mwari kuti kana Mwari ndakauya nemistake muno I want you to take me back Mwari hamutongwe nemunhu Mwari hamutongwe nebute hamutongwe nen'anga hamutongwe nemushonga hamutongwe neshoko remunhu Mwari munoramba muri pachigaro chenyasha yes ndiri mutadzi ndakafanana navanhu nesi ndinotadza but pandotadza Mwari ndinogona kudzoka ndochimba pamberi penyu ndototi Mwari ndigadzirisei handatadza ndisingadi apa kana kuti apa ndatadza nekutoziva handichika kana ndoda kuti mundidzosere Mwari ndoda kuti paitike chino I'm not going to be a slave handina kusenda pisa imba I'm not going to be a slave totangira ipapo ndandave ne that spirit yekuti tototangira whatever kana kuti ndazotsetegwa rimwe bhomba ndotangira ipapo ndoba ndikuzotangira chauya because zvichanetsa kugara uchingori musungwa kana munhapwa handimaona ndikati ora zvakanaka zvapera paya havana kumira vakaramba vachitaura vakasvika pakunditi wakaba uyu imbavha
akabira vanhu mari dzemastendi aishanda nevanhu vekucancel guys ndogara kugweru Harare handitoiziviwo kana ndiko Harare kuti naye wedopinda napapa thank you for 20 stars handiizivi ndozoba munhu ondipa mari ndoshanda kukanzuro here asikana project tichiapproachwa pekutanga nevaya vanonzi vimbo scheme vakauya palive tikavabudisa palive thank you for 200 stars shupikai vakabuda palive tikaita malive we've got all the lives tinawo malive takamakipa pari safe and everything ini ndikakwira nchibva kuno kuti pakuenda kuSouth Africa ndikadivida rutsvika nekuZimbabwe kunoverify tikaita malive tiri kumastendi tikaenda kucancel tikaita malive tiri mukati kwandazodzi ndaita kune kuHarare vakafamba negwende gokuti imbavha munhu uyu kanzi kune vakabigwa maCOS ndikati ndokumbura kuvaona vambobuda vanhu ava vauye vamire apa vataura as far as I know thank you zvichane 100 stars as far as I know madhiri eCOS chaimaziva paibuda vamunini dei vari kuno time yacho nayoyo kana Dumebi wachakauya kunoku time yacho nayoyo kana Milka dei akabuda kunoku kugoza namakaita mapepa yese akakwana vanga vanazvo harana mbovera akawanikwa ndakazoita papi I want to know the person so far asati abuda takangomirira kuzovaona handitika yakakupindura pati kuti apa hatina nyaya hakuna nyaya iriko thank you for verifying everything that's it irapa chaje moida tikangopindura zvikatongofera zvakadaro kuti we have verified everything that we needed animona ndikambotanga nechinzi ini kuyava ndakaita kuno kubase ndakaya nchinzi ndakaya nekesi neCOS ndanzi ndaita umbavha nakesi ndakaya neCOS ndakapiwa nakesi guys mozviziva but that was not the case that was never the case pakatagwa zvinhu zvakawanda vanenge vachingoti take newe vachingoti newe takatichiti content tikazopesa taona kuti aisisiri content hakuna content yakadai this is getting personal pakaita group somebody came one socialite came and approached me SIS MELLY kana muri kuziva vanhu vari kuda kuenda kunyika yeIreland handitika kune munhu wandiri kuziva tounza hama dzangu dzakawanda kunoku handiti kana muine munhu wamuri kuziva ndine shamwari yangu iri mucomment section uku ane munhu wakaenda kuya akati SIS MELLY ndikati kwaita uri kopo handimaona tikabva tanopinda mugrupu ndinda itamba frandi yacho ndikanopinda mugrupu muyamiya chida kuona chichikuitika and everything mari iya yakatobhadhirwa deposited inogona takati mari musabhadhira yese vanhu vavaitori willing kubhadhira ndikati no ngakuinde shoma vakatomboramba kuchinzi vari kuda yakakwana vari kuramba mari yenyu ndikati mari kana ini mari haisi yangu ndeye boyfriend yeshamwari yangu kuti chindise mari no hazviti mari ngainde shoma vanondiziva ndingagozotiza here hazviti thank you Job Dambulo thank you ndingazoinda hazviti ngavatore iyoyi ndirimowo ndopindawo mugrupu imomo ndogariramo mugrupu kuti vaone kuti handina kwandotiza nemari yavo kana munhu achingawana zvinhu zvake kabani yamba munhu zvinhu zvakakwana vazobvuma paya ndapinda muya indakazoona kuti pave ne2 months pari kungobuda hapana chiri kufamba ndiri kumbobvunza muno guys kuti kwemimi mavapapaura maoffer letter vanhu vapiwa handika maemail vareceiver saka kunosubmita kwacho vanhu vakabata maoffer letter vari kunosubmita rini handimaona gore racho ranotopera ndobva ndati ndakangofuma nchitiwe ndokumbira kuti ninika tokumbe mwedzi gore rapera ndidzosai mari kana madzosa mari then kana mazotanga tazoona vamwe vatanga kuenda next year then wodini tocontinue ndobva ndadzokera beki kune munhu uya ndikati shamwari ndodhisedhisheni ndaita hatidotinesa nemangwana because inini handisizivi vanhu vakuita zvinhu izvi ndakaudzwa ne1 bhururu 1 ndiri kutrusta uno ndakaonawo vanhu vo vakaenda kowo vake handimaona saka ndiri kukonana mari ngaimbodzoka imbobata mari yako kana wapiwa mari yako wabata chengeta kana vatanga taona wapinda tokontinya akatomboti SIS MELLY mondivharira ndikati my sixth sense is telling me kuti zvaizvozvi pane zvikuitika chimbotora mari chikanzi if you say so vanhu vaya vanambotaurawo kuti kudi vangoti tipei maaccount details ndobva ndavapa maaccount details ake ndobva vamuisira mari yake akakonfirma kuti mari ndaiwana ndikati good ndobva ndatobvawo kugrupu kuya bva ndazongosiyawo hamenowo zviko kuti kune vakazopinda kuti havasati vakamirira gore rinouya kuti vatange kana zvatangawo toendesawo vaya vopinda so ndakashamisika kuchinzi SIS MELLY vari kuita zvinhu zvemaCOS vazotenga maCOS vazodai pamunobva pamachitira dzimunguva kana tikawa lingi racho auchakwanisa kuti uudze munhu handina lingi randaive naro ndikatoya ndikati kwaita lingi kana mune vanhu ndikaudza umwe munhu handiti kuti kwaita lingi uko zvino kana woudza next day kana kuri kuti pakabhita unotonzi wabaiwo usina kuba handimaona vakafamba
nenarrative yekuti munhu akabirwa, kune vanhu vakabirwa. Ndanasasa ndavaona ndikatozama kuti wedu weye vanhu ngavaindai, handina wandiri kukwereta ini, handina wandakabira ini, indai muno ticlear tihamwe ndakangamwa, pamwe handichazivi ndakangamwa. Asi vanga vatoita character assassination, vanga vatoita character assassination, vatotaura kuna anotobeliever right now kuti Smelly vakaba ariko, there is somebody somewhere else atobeliever, but anyway it's fine. This is 2024 chokwadi chinozongobuda pachena andidizvo. Vazvadini vazvapera hazvo paya. Tikafamba asi chandodangotaura ndechekuti tete midi kana mizona live inoyi paupenyu atidaro. Mari yeflight munoiziva wani, mari yeflight yepanapa takasvika pakunzi Cheri anzi fonera flight, akafonera flight kuti kuconfirmiwa, but still chokwadi chabva kuflight kudaro kuti aiwa it was a non-refundable ticket. Vakakontinua nenarrative yekuti mari yakadyiwa. Vachingotara kuti mai ava, ndikati musachandiudza nezvamai ava. Munoziva mahusband akati ndo ochinda kwasolicitor manje, and then he spoke to his solicitor basa kwavo, andika akati ngavauye. Ndida kukudza ichokwadi guys, ndakamuka makuseni ndichienda kwasolicitor, ndakasvika pana solicitor pacho paneva kuti ndipinde papo. Ndasvika zvikanzi apa enda kukoti, pindai mugare. Hanimona ndasvika ndakabheka ndaripota police first time, andika mapolisi akabata record yes, akati if it continues andika then you come back to reference nayo and everything titangira ipapo, right? That's what I solicitor. Gerema solicitor me guys. Something just told me, you know what? Don't do this. You are now fighting this battle. This battle does not belong to you. This is God's battle. Guys, know that what is that? They motoris. Munoza kuti guys ndakasimuka ndigere pa bench kwa solicitor. Ndikati ndakwinjika ndikati ndikakuuya, I'll come back. I'll make another appointment maybe for tomorrow. Kunga kwa badagwa 95 pounds consultation. Ndakabuda ndakadzokera kumba ndikati andidzokeri. I went back and started crying. Ndikati akuchema. Ndikati Mwari, I want you to fight this battle. I'm not going to fight this battle. I'm not going to do my lawyers. I'm not going to do anything. Azviti. Mwari azviti. Muchagwawo ndedzi. You know, ndanga ndangoti Mwari, you fight the battles. I'm not going to go back to my solicitors. Never. I will not. Without muro ndedzi ndakanyarara. I decided to keep I decided kuti ndirambe ndakanyarara. Anzi fire alarm. Okay. Shakira. Chipanike pane mvura iri kubuda paipo. Wovani kwari kugeza mino chipala menyu papa iko. Amen. Fire alarm yekuti sibude muno tisukutsvai. Tikori zvino wakati chichwa izvo. Mirai guys. Komungori zvino wakapana papa chito tsvaitsika tamba takatogara mai mwana takatoshira muno. Amen. Ndikabva ndangoti ndikangopesa ndangoti Mwari kusvika ndazongoti regai ndinyarare, I will just keep quiet and see kuti Mwari vanoita sei. But saka mukuti titize to see the good guys in Milan. Kwa fire alarm one mambobuda pasi. Dongorema Mwari kumanya mpase jumi stanga kugara muno. Kwa fire alarm ndochira muno. Suje chinenge chikutorera munomba. Pine mpase zvimone vamwe vachimanya timanyiwo. Vanhu vachakutsvaira hapana munhu ari kumbotsvapa. Pamwe steam vari kuvhura mvura yemubathing room. I think varai mvura yemubathing room umo pamwe steam iyo. Muri right papa. Vara mvura yemubathing room steam iyo. I think mvura yemubathing room iri kuvhurwa iyo. Vari kuisa mvura munhikikiri muyame. Amuiti mafire drill here kumabasa uko. Tinoita but ini chinhu chasanambo tochita ini mafire drill basa tambochiwa chinhu chichirira kudai kuchishuwa ndi aiwa imvura iri kunhu vari kuvhura bathing room kwavari kusadza kudada kugesa. Guys, aiwa inhikikiri imvura I think it's steam. Wait a minute.
Guys, kana chongo cha munungu chati chiona andei. You need to go down. Need to go down so. Treji. Kwaipa guys. Kwaipa. Amana chinchi woni. Tukara mabegi. I don't know what I'm about. Tola boots you, taka boots. Maite you guys, atoto sira mun. Kire big ram. Tere bendi big. Twendi big. Kinga za sari guys. Mama, don't know my baby. Oh, kupiga nguku kwa sira muno. Kwa jisi ya mabegi. Oh, ino ni big rangu ini. Na uvile boots zangu hizi. Tola boots hizi. Mama, I'm the job first. Huh? It was Why is it for Salomon? I can't go why for salam? Guys, background. Oui. Tetu chikuwa vanhu vazara ukuri kuti tindosara ndoga mundochira chatanga tachiye tini vanazvo handiva ndatoti manyaitora izvi mutinde kwanzi mani kikiri kwaiforce alarm guys. Hello? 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 Urukai mwende kune vamwe. Aiwa kwanzi vanadzokera mudzimba kwaiforce alarm. Ichiri kurira? Yanyarara. Okay. All right. Asi begi ndandisingazizvi. Ndandinda naro begi. Ndokuti sakandamanya kunotora dande chiendi begi zvekati BRP. Usararota. Ndikandine nendi begi nokutsvara yo maoko. Zvinoodini? Kwaite kuti let's ndaona kuti ndikanzi force alarm. Hanzi asamita mari. Aiwa tinoita. Tinoita mari. But musati geza natozvitora serious. Anambozvitora serious. Nana yangu ainambovhera yakarowa. Ndisanga sina kuzvitora serious. Ndofunga kuti mhene zvitoitika. Ine toti kune mvura iri kuvhurigomo. Hanimona. Yevada kugeza sikana ndoti ndochiya taurwa steam ndo iri kutotaurwa. Anatozvitora serious. Hanimona. Right, hande kunyaya yedu. Saka 2024 yauya aiwa idzi dzavava vatsati dziri kuenderera mberi dzichienderera mberi dzakadaro vari kuti ameno regai timbosiya tione kuti zvinofambawo sei. Kwazoitikawo iya munoziva iya bhegi ndotora musoko diaries beyarapiro tsarikatira munozvi ndikati kwazoitikawo mukomana uyu wandaida zvokuti wandaifarira zvokuti makangoonawo guys zvakangoitikawo zvinhu zvaiitika maso menyu kuti ndakapedza ndisingasafungi kuti yanga haisisiri nyaya yekuti ndaita live ndisinawo kuonawo kuti kuri kuitwawo zvaitwa. Hanomaona handakufunga kuti izvozvo chete izvozvo zvoga zvakabvozoita kunge takatukana kuti ange pane dzimwe nyaya dzanga dziripo handina kuzvibhiliva kuti just that iyoyoyo ndikati ofoti alright no problem chirega tichikuitira papeji pedu apa takira tingokusapota wani ndikati kuitira papeji pedu akati saka zvese zviri kunzi zviri kutaurika izvi zvichichiri nyaya iyoyo yekunzi maita live chete kunoti pane zvimwewo ndakangozoti you know what izvi handidairi handina chandotaura nati kudini zvimwe zvakanga zvakutaurwa zvekungonongowo mufungwa dzake zvekunyepa zvekuti ndakati handichatombokondesita kana meno vanhu vachingofamba nesaidhi iroro
tichingosiyana wanazvo. So 2024 was not a good year for me. Mkomana sisi precious andina uzenge ndabelieve kuti yanga ichiri nyaya yekuti ndakaita live ndisina kuona kuti kune stabati, because if it was that I ndituka ki but aingotukawo zvokungotiwo mandi disappoint amoda iporonga way forward, but matukiro andaizonzwa kunzi anga ave kuka ndakati not no kwakune zvimwe zvandisingaziviwo maybe hanimaona andifungi kuti yanga iriyoyo nyaya yacho chete. I don't know, but anyway still unongoti Mwari nimi ndimunoziva chokwadi ndimunochiziva chisingasiki ndikazama kumukondudza kuti anenge achoti kunyeba, saka imimi ndimunoziva chokwadi, ndimuchangotonga. So 2024 hamesindizokera kumasuro, 2024 was not a good year for me because ndave ndine attacks akawandisa ma-attacks aingosimuka mamotosha yakungofuma uchinzi ko ningi uti ningi wokupi konzi ningi uyazodai ningi uyazodai even vamwe vatinongototaura wedu andimona pane ghost randaenda kumboseka naro riya handifungi kuti yanga iri nyaya yekuti just tisati takutombotaudzana nekuirana ipapo madhezi avaindituka streke kuti takataura kuseri kuti ndikutsvaga kuti ndiningi, that was not a secret, but zvanga zvakutozoitwa tozvinofana kuti no haisiriyo nyaya kazvina kunzi manyeiwa ipapo kana mataugwa ipapo no zvakaitwa kudhara pamaitukawo muchidi, but wetonyasana kuti no ndakangoti Mwari muchadzirwa hondo idzi, asi muzati Mwari vanogwa hondo. Vanhu vazouya vachikuudzai pafacebook apa kuti zvazodaika, but Mwari vanogwa hondo. Pane bamba kuti kana munhu achinatsokuudza kuti hapana chaenda kuitira chakaipa zvinhu izvi achizama kukuexplaina yobva wafunga kuti ndida kuoneregwa ndakapenga. Mwari vanouya nemwe nzira dzinorwadza dzokuti unenge usada zviri kuitika chichi kuitika iwe wega pazvinenge zvichikuitikira unokunyatsona kuti Mwari apa Mwari apa ndepaya, but hatisi kuti tinobata hedu zvigumbu kana kuti kudini. Saka iko zvino zvinoda kungovhurirawo vamwe handitika da kungovhurirawo vamwe vane zvavanoda kuti vataurewo guys, zvakasangana zvona 2024 zvisina kuita zvakaita kuti upenyu hwavo husaite zvakanaka ungove ranga risina kumira zvakanaka, but I'm just praying and hoping 2025 it's gonna be of course zvimingapenyu zvichauya kurwiswa kuchavepo, but zvinenge zviri normal guys, zvinenge zviri normal ndianosho uyaruta nenyaya yake manje anenge autodisturba, ndo nyaya dzepadhari dzinodisturbwa. Okay, let me ask her. Zvinenge zvinacho kenzani, but panguva zvinoitika unenge zvinenge zvisinga make sense, unenge usinga understand, unozozviona kwakumberi uko kuti ndosaka makaona ndakati this time I have decided kuva solo, and I have decided kuti ndichamira ndichakadai ndiri solo kudai, ndikumufonera amene kana adaira wacho. Yes, blessing, yes. I'm just happy kuti kwai ghost ramaida was sure kuti kuziva the person. Yeah, Memo. Really? Zvakaitikepi? Tumfonera chabati phone futi. Amina sibata phone, right? Kana varipo guys vanoda kufonawo, we are just sharing nyaya dzedu kuti atidi kupinda 2025 takatakurana nezvigumbu, toda kupinda takachena. Ndosamchena kuti this 2025 guys I'm just gonna be myself. Zvekunzi havasapotiwa kana kuti kudini majokes aya paunoenda kunosapota unoatakwa like nobody's business. I have decided to go hakuna chinhu chinonzi socialite guys, hakuna socialite rinodanana, it's a lie. Take it away from me. Hakuna masocialite anowirirana ndana kunyepa kuwandirana chete hapana kuwandirana chete zvokuti ningi hakuna munhu anditi ndiri kune lawyer kuna ningi ona ndoda nezvekunyepa zvazve munhu nemunhu ingori ndizvongosekerana zinoirema it's better to be you handidi kuti zinoirema it's better to be me ndinzi havatoiti ava havatosapoti but ndakazviprotecta panokuda kunoti unosvika kukakwa noti inini ndoda nemoyo guys, ndi munhu anoda munhu nemoyo. Kana ndada munhu ndoda munhu nemoyo zvisine makumbo chaiko kana mangwana zvakuzobuda nepamwe zvinokurwadza, handimona zvinokurwadza. Saka ndakazoona kutomira wega
kutori nani kutongoita yauri kuita uri wega kana ndisipo handipo kana ndiripo nokuti unodisappointika ugorwadziwa ugodisappointika because unenge wada nemwoyo zvigokutorera nguva kuti uzvigadzirise kuti alright ndazomubvisa munhu musystem mublood zvinotozokutorera time. So sometimes just kungomirako wega ungoti wega ungonzi vavaita vakazodai it's bore because I've been there, I have done that. Kuma socialites akuna rudo hatifi inini I will gladly support panenge panzi paita dambudziko paita nhamo ndinobatsira paita dambudziko but izvo kuchati kudini no never. Hello dear. Hello Smelly makandi tiripo hangu uri sei? Ndiri right Smelly ndinokanganisa live matopedza aiwa taurako takateerera ore handisi palive handiti ndoda kutanga kutaura nemi uda kuti ndibvise palive right manje ide izvi zvokuti timbovhana malive ataura neni ndega izvi ndo zvakaipa izvi kwinya chudi yanga ngoitaura kapanuka one yes ndikunzwa yay sure
saka ngatisvike pane ngati tikate vanhu vari kupopota kati mangoti misa ngatiende pane chaipo pamudzi. But nyaya yako inandikwanisa kutaura nyaya yemunhu ka iwe unotaura nyaya yako wega sha inandikwanisa kutaura nyaya yemunhu mutemo wepadhairies unoziva you come and own you up to your story handitika iri dambudziko rimwe iri rari kutaura iri haindona sokuti tungukandawo kwachida wako kupedza masipotsi uko tinomunzwa kuti anoti mari totaura naye kuti hatina isu umboitawo charity case oenda ikoko of course. Yeah. Bata mangwana. Yes. Kana kuma 10 12 kwenyu koko 12 kwenyu 10 kuno. What I did go. Sorry guys, matambudziko evana haaperi, matambudziko haaperi achauya ega, anouya ega. Handitauri guys zvokuti taurai nyaya yangu, I don't talk nyaya yako nokuti ndeyako, ina ndoziva nyaya yako, ina nditoizivi nyaya yako. Antiona iwe unoudza vanhu nyaya yangu yakamira kadai isusu tozokubatsira kuti apa ita so aiwa apa so tokubatsirawo ipapo. Andichimazviona. Yes. So ndichiziva kuti tichiziva kuti hatichamira tese here. Lia simendura pinda 25 ukuthi chiko Lia. Right guys, ndikuti ndachitaura nyaya yangu ndini vada kufonawo vamwe guys, toda kuti nhasi namangwana handei malife vari kuda kudurura guys, uri kuda kukumbira regerero kune umwe munhu pa social media apa wakambodzurana naye, handimaona kana ngotamba pane over something zvinhu zvisina kana nebasa rese, handimaona uda kupinda 2025 wakachena uchida ngotaura kana nyaya dzakakurwadza kana kungave kupi kumba mufamily whatever, mukana ndiwo you guys fonai tinzwe kana kuti maneta yenyu tokata tozodzoka mangwana totanga futi kuita mangwana futi tichienda mberi takadaro kana varipo, because we want to go 2025. Trust me guys, trust me. Panoti 1 handika tinenge takupinda pama fasting, vamwe vachita ma 10 days, vamwe vachita ma 20 days. Handimaona tinenge takutotanga ipapo, tirikuda ma testimonies ezvinhu zvakaropafadzwa zvega pano. Mwari vatitungamirire. Hello Kola. Hello, Sis Mel. Yes, what do you say? I know Murutara Neva misfortunes in 2020, but deep in my heart, I've been feeling like I need to call and just say, 2024 for me has been very fruitful. Yes. And I just felt to me this testimony that Mari has blessed me. Yes. Namba yangu kuiona kuti ndeyekupi. Yes. Ndakakwanisa kutenga ndanga ndine imwe imba. Ndakakwanisa kutora ndane 3 months nchigara muimba rekuti muarea yekuti inini pachangu anambira ndakafunga kuti ndamwanza kugara muarea yakadai. Amen. 2 days ago ndakazvitengera. I've always wanted, munona vanhu the last 2-3 years vanhu vachingofamba nemarange rover and all this thing. I've always wanted kuti ndinomudawo range rover. 2 days ago I managed to get myself a range rover. Yakandipaka pansi pangu apo. I just feel like yes, chero tiri kuda kuti titaure nema negatives. I think with those positive we want them as well. Yes.
you inspiration. Yes. But give him that thanks. Yes, that's good, guys. At least vamwe mwari zvavanoita vamwe vachichemawo vamwe vachibatikana vamwe vanenge vachiitawo chitirwa zvakanaka nekuti ndimwari vari fair and just. Kumwe wedu panapa tofara naye, guys, managed to buy a big house kuarea yanga asingafungidziri kuti at some point one day nchagara ikoko, and she had always said achiona vamwe vachitenga marange rover haana kuisa pressure yekuti vamwe vari kutenga marange rover rega ndinopinda muchikwete panguva yakamirira nguva yake. Iko zvino 2 days ago ane range rover rake rakapaka panze apa. Well done Paula and congratulations. Mwari varamba chimuitira zvakanaka 2024 zvive double. Thank you. That tinotenda Paula, thank you. So guys, yeah, ndizvo zvinonakidza. Handiti kama machione ma testimonies ekuti isusu takatoitirwa zvakanaka naMwari. Handiti maona isusu takatoitirwa zvakanaka naMwari. So guys, haasi ma testimony ega anenge akaipa. And I'm happy this year I got my green card. Mwari wakanaka mai nudzai. Congratulations my sister. Right? Kana vamwe varipo vanoda kutaurawo guys vakasangana 2024 whether it was a good year for you or it was a bad year for you. Anditika please mukana wenyu ndiwo yufona iwo mudini mutaure mangwana tachiti tichaya kuzoita ma-awards tichipa ma-awards avo mangwana. Saka guys taurai tinzwewo kwenyu kwakakamira sei guys, zvanga zviri kuendeka kana kuti anga ari mangange kana kuti anga ari makwikwi panga pakamira sei side kwenyu. Was everything okay? Gore rino noti ranga rakakudii, ranga rakakunakira here kana kuti ranga riri gore risina kumira zvakanaka. Vamwe vakaropafadzwa naMwari zvokutodaro. Vamwewo kwanzi I am happy next time ndinga mari muzukuru. Melissa kona ndiudza wangu kuti wakazvitakura. Ngauye muzukuru takamumirira. Congratulations. Hanzi na Lilian, it was a bad year SIS MELLY. Chii chakaitika? Ini ndakatenga poto shatenda Mwari wakatombotenga zvako poto shamwari kutombotenga poto kune asina kutenga kana paint chaiyo duwe asina kutomboitenga wakatombotenga zvako kana poto angachifona. Okay, uyaisa message hanzi ndinokumbirawo kuziva kuti kana pane vanoziva munhu anogona kucheka masare muJemiston hanzi ndatambura. Pane ari kuti ane sare saka ari kubvunzawo kana pane vanocheka masare. Maitanaka vaya vanocheka masare vanoimba. Maitanaka vaenda kuna Maitanaka vanocheka masare. Maitanaka vaya Maitanaka vanocheka masare ngainde kuna Maitanaka vanocheka masare. Vanocheka masare andi munomasaga chunyama tuya tunomera kumashure kana nechekumberi uku kana kudai. As this year was a hell for me, lost everything, drained. I don't know what to do. Full lost hangu a lot happened. Sorry kudzai. Takawanda 2024. Mine was not good smelling na zvino pakaipa but ndotenda Mwari neupenyu hwangu. Aiwa, tinozongoti tikazvona tiri vapenyu kuda toti Mwari tinokutendai. Tozvona tiri vapenyu kuda toti Mwari tinokutendai. Chandida kungotenda Mwari kutipa strength guys. Simba chairo. Munozati simba kutinda strength chairo ranotipa Mwari ka. As it wasn't a good day for me. I lost my mom in February. Sorry Maitanatswa. Sorry, our condolences dear. Strength charo kuti zvimwe zvinhu zvaifanga kuti uraya but takakunda. Saka totomutenda Mwari strength rero guys. Kana varipo vanoda kuti vauyewo vati tokumbira regerero kuna ningi. Vanozviwa guys. Mungu yako kuti ningi tikukumbira regerero pakati takangoita kusakona nawo. Vanozvinzwa kwavari vanenge vachingozvinzwa. Ina hangu ndati masocialites ese kana pana noti ndakatadzira kuma socialites ese mundiregerere zvinyenzo kuitira iri video chako mundiregerere henyu tinge tisingatambi hedu tese asi azvinoti hativengana tichatambi hatichanyanyi communicate but kana makatadzigwa vedu evhai mangozati mubve magara mangondiregererawo semunhu wenyama kudai asi chero mukasazondiona so inyaya yekungoti peace chete but hapana hapo zvinenge zviripo zvakaoma. It wasn't a good year for me. I lost my dad in May. Sorry my dear, sorry. And I want to phone but Simba and Dina. Zvinopedza Simba. Right guys, kana musisina hivyo kutaura enda kwenda guys. Na namba yedu nimboshare yangu experience at 2024. Ndoti baba vauya muri yauya kuno we are given a new chance
takutanga panyuwani kunoku starting afresh andika boom kobuda zvinhu zvanga uchinzi hauzivi zvakare guys unopera pawo hautsama kuti unosekerera unoseka but 24 akandivhurira zvakawanda ndakaona zvakawanda akandivhurira zvakawanda 2024 I'm still standing strong. Strength yo tinotoitenda sisimeki boya zvetibodzwa kuti kwakakamira se20 wachinja chakaitika pana 2020 ifoni yangu yasikuenda vanhu fona. I buried my mother in January and my father in February. Sorry man, you vakaterekedzana kudaro hanzi nangu ndakapoza ndafa mekitoziva sha mekitoziya hedu. Thank you esichiedza mavhangire. How was your 2024? How was 2024? How was the 2024? Hanzi number depi yakapinwa hapo hii. Namba yakapinwa hapo hii. Hanzi ndoda kutenda Mwari ndakanga ndichigara navamwene kubvira ndichirorwa and it was not easy. Ndakaita depression ikasvika pakupera, kutukwa, kushaudwa sechana chidiki. Ndakanamata ndikaneta asi Mwari akatendeka. Gore rino ndakavakawo my beautiful house and moved in with my small family. It still feels like a dream every single day. Zvakaona. Congratulations to you Kola. Chimbofarawo rumba mako. And I just hope kuti usavabatirire chigumbu. Siya vakadaro. Usavabatirire chigumbu zvachose. Ingototi zvakatopfuura. Uenderere mberi wawe pako iko zvino chingoenderera mberi. Ndozomboita iyoyo kuti vana sei vamwe vana vari attached namadha vavo zvokuti chirakatorora unonzi unogara pavamwene ndo vanenge vachikondula zvakadaro. Chii chinenge chitika. Hanzi 2024 I had 2 heart surgeries and I lost my son. Sorry P. Sorry hugs sis. Hanzi ndinezi issue. Fona. Hanzi 2024 I was hoping for reconciliation with my family but zvaramba. We are a family of 6. Both parents are alive. But we don't talk to each other. Ko vabereki vagona kugadzirisa here kuti vana vataure. Zvinozofamba sei guys kuti vabereki vana vese avataurarani vabereki varipo and vabereki they do nothing about it. Zvinofamba sei? Vabereki vapenyu dei vasipo tinoti zvinowanikwa vabereki vese vapenyu varipo and then vana avataudzani mumba zvachose and vabereki vatocha move on. Hands we smile through our tears. Because God will find a way. Thanks to Facebook, we are fine. Very much fine. Kuita zvisimbi chezvepaFacebook. Iwe zvisimbi. Zvokuti chero zvauya tongova titori strong. Takatomira tongona kuti sometimes the strong is the only solution yaunenge unayo ipapo. Saka unotongomeka chati whether you like it or not. Unotongomira. In depression ndakatoipinda ndikatobuda andifungi kuti ndichada kuzopinda futi. I don't think so. Ndakatoipinda ndikatobuda nekuda kwamidhi. I don't think kuti I will ever go back there. I don't think so. Vamwe vabereki dokosi. Zvokona kudaro kuti vabereki vanenge vachinda kune mumwe mwana vachinotaura zvakadai ubva kutaura zvakadai kune mumwe mwana vokugusanisa vana. Zvinogona kudaro. Umeona. Right vari paira vamwe vari kuda kuti vataurewo kana kuti vasheyewo handiti maona. It was mixed emotions but now it seems like anxiety and depression coming back again I'm on medication. Shamwa kana uri medication ichitongokonja nemedication hanzi ukasiya medication unoita wese. Saka chitongo na medication rejoice. Drink your medication. Take your medication, my sister. Sis make I'm pinda okay, it's Eddie. 2024. Maseke masosha raisi 2024 ka munhu wese ane nyaya yawo mana. Because dzaiuya kapa social media apa. Dzinotangira pa social media apa. Saka kuna mshoshela ka 2024 ini ndakanga kuna ndiani. Because dzaiuya baba. Tichikuzisa kusere edu zvakaoma munhu ari kutsva kuseruko but pavanhu unotongoita strong. I'm trying to aid you make amene inobvumere. And thank you. I want to thank God pandave gore chitanga zvaive zvakaoma but now zvapari nani ka rashi ndiye waona here. Hands it was horrible. I lost my fiance. Sorry wena, what happened? Ndiye waona pa picture anti
Sorry Rachi, sorry. 24 anga asina kumira zvakanaka guys. Aiwa Mwari 2024 hatisi kuda kumuona ngati mupenyu wedu. Yes. Aikas. Hanzina Loisi, I am cleaning the Hanzina Loisi, I'm cleaning my house after Christmas, hosting and listening to this live. Asinda dzoka kuti nditi chiedza mavangira. Nyaya yekutukirira SIS MELLY muri kumaraini atizvidi modzoka pano kuzotandara, it's very bad. Handisirini chiedza mavangira uri kutsiurwa pano. Handisirini hanzi kumaraini kwa munenge muri mchititukirira uko kana mazauya pano moita kunge vanhu vanotifarira, it's very bad. Zvakaipa watsugwa mu comment section imo muchiedza mavhangiri. Handisirini vanenge vachiona vanhu kumakumba street uko, people they see. Arikuya irikoti edding kuna SIS MELLY, irikoti edding na SIS MELLY uko aminoti vanopinda here. Irikoti edding. Ita zvokufona Meki. Do not deserve as Meki. You not deserve award. Wakasimba wangu. Arikuramba kuedeka Meki. Linda, ndecharo nyangu wani panozotera live yeso zotanga. Iwe wambopinda uri munyika nyuwana uzivi, uri kunyika nyuwani yausingazivi, uchiudzwa wakanzi take. Ko usingazivi ndonanga ndakaputsa ndadzokera kumba. Ndakaputsa ndati ndakurongedza. Maiguru ndagara navo vakati muri kupenga here tete. Makupenga. Hanzi in my Melima one I'll be able to talk after I get my switch. Please pray for me guys. Kupendo pokushaga switch. Ko chichi kuitika pendo. Koko uri haufa. Kwaita sei uswitchire. Maswitch inda pa website ningirikiri. Inga ndakatomboya pana panchitoro vanhu vari kuda ningirikiri. Vari kuda maswitch one kwaitogwa vanhu. Kwaitogwa vanhu. Chato check out vachiri kutora here. Ko chichi chakaitika naye Penelope fona utiudzezve. What happened? Wakaporonga. Shamwari chero wozogara kubasa kuporongwi Penelope. Kubasa kuporonga. Unozati social media kuno kuti tinotamba tinoita sei. Anditika but kubasa ndokunhu kwanofanira kuti utarize your best ability. Uri kunzwa Penelope? Uri kunzwa? Kubasa ndokwanofanira kuita your best ability. You show them kuti chero kakuona social media ka vanozati chiti vanhu tu vakasiyana. Kune munhu woku social media uko, kune munhu wokubasa. Ngavafango kuona izvo kana adisi yangu nyaya yacho but kana nyaya yako ichi involve zvinhu social media ka, I'll be very careful my sister. Social media is a playground. Social media is a playground. You never allow it kuti kubasa kwako zvibve zvako affecta. Never. Ini guys ndakangana kukudzai kuti ndakangana kukudzai pandachidza nyaya yangu nditotaura nyaya kuti Penelope ucho. Nditotaura shamwari yangu yenda kudzai yeye kundiunza muno nekosi ya akafonegwa guys. Afonegwa zvikanzi ndiwo akaunza SIS MELLY kunoko. Uri kuziva here kuti vakauya necriminal record. Ndobva udzwa shamwari yangu akarekodha vanhu. Vachida munhu achitaura izvozvizvi. Zvikanzi izvo zvino kuti ani kukabuda mazita akatogwa nemunhu ucho. Nerecording tinayo. Achitaura shamwari yangu yakataura kuti we are inini company yangu is a very big company. You think wakatarisa inini tasaona kuti inini I'm just a manager. Kunoto ni vanorana company vataka aya vari kumusoro. Do you think kuti vanotora munhu ane criminal record? Everything was checked. Zvese munhu paanopiwa visa anenge atombochekwa everywhere. Vatoona mapepa ake akakwana ari legit. Saka iwe criminal record yako kuzoona iwewe isina kuya kajabwa nesystem ndeipi. Why are you telling me go and report home office? Usandiudze. Hani maona ndakafonererwa akabva achingopedza kufona shamwari yangu ndobva ndifonera akati akati vanhu vari kubaikana vari kurwadziwa. Mira ndarekodha vanhu ndobva ndisendera recording. Moza ndakangoperegwa guys ndikangoti zvakaoma. Akabva ndisendera recording ati recording iyi. Mufunge.
Hands, I work like it's my own company. So what happened? What happened? What happened? Mwari vaingovexedi kwangu pane zvese. Kanzwe namba dzokambani. Anditi pandakauya inini pandakaunzwa munhu akandipa COS akandiunza kuno kwanditi. Handiti munin'ina wake ndiye uyu akanga ari pasocial media here. Aenda kumasocialites. Ini ndanga siri shamwari yangu saka singatauri naye. Saka kumashamwari ake kwaienda kakundo kwaino utaura kuti SIS MELLY. Saka iye haana kuzodziva because zvandaitaura panjira manjiti sisi vari kunzi vafona ava havasi sisi vake ndozviramba. Because yaizvizoti vantu vari 2 years vakablokana vasingatauri vese. Hanimona because of zvakaitikawo. Hanimona saka vatotaudzana. Ndaitozvisa ndakaramba musiya kuti kuri kunzana afona aiwa meno sisi vatsvangu. Hanimona saka iye zvimwe kuti ndakauya kunoko aizviziva kuti ndakaunzwa nasisi vake. But zvokuzoti ndakazosvika ndikafamba sei ndikazobva ndikati haana kuziva. Hanimona saka anga kaudza mamwe masocialites. Hanimona kuti sisi vangu SIS MELLY vakaunzwa nasisi vangu so. Hanimona vanhu vakanotsvaga zvandona vanenge vachiziva vanonotsvaga kupa website zviripo ka. Indachida kunyatsoya face to face. Ungaita face to face manje network iri kuti kawadza sha. SIS MELLY chekwenyu chechi achiri nanimi. Ine mota handindaitogona kutofa. Ya zvakamboti teki but zvakazenge makambosvika paextend yekuti musoro unobhoila zvekuti zvese nenzeve dzine tsinga dzemutsipa dzinobhoila zvigoita nambu zvese izvi. Makamboita situation iyoyo. Hey, iyi yanga iri depression. Yatova depression SIS MELLY. Kwazvinenge zvichibva nako nekwazvinenge zvichienda unototadza kukunzwisisa. Just for the sake yekuti ukabatsigwa SIS MELLY, abantu they try to dig kuti zvambonyatsofamba sei. Why iye? SIS MELLY. Hey, saka ngone hondo dzakadaro meki. Takai budisai hure iromba menyu rotambisa matako murume anoenda. Iro ihure ratoziva nationwide. Rakafamba kepi kusvika Cairo. Murume anoenda. Muri kunzwa? Hey. Mubuditsei imba menyu izvezvi. Kugotsvakwa information yekunzi kambani yavo inonzi chii. Havanotsvaga. Chiendesa kuzvigure zvichinzi tapiwa information nemunhu ari mumba mako. SIS MELLY makambotengesa information yekambani yakakupinzai basa kana zvikanzi wageza uchibva uko kana kuti uri benzi rinodya sipo. Ndimbokubvunzawo. Paka meki kuti kana chizvitora kudai soka vanhu vanenge vasingazvi-understand. I think it's kuzvizwisisa. Inini ndakadestroya kambani yemumwe wangu. Muri kunzwa? Ndakanzi ndakatoita shut down the doors. But he shut down the doors kaisi takazonzwa hedu panapa kuti yakapinda but meki shut down the doors takazonzwa kuti yakaitwa pa social media apa iwo wako zvashikwa yakanga yatopinda pa suspension kudhara. Saka vese vaiti nini ndakauraya zvinhu zvakashandwa nemunhu. Nasi ndangoti ndikubudisei pachena kuti ndakapotswa ndatodzoserwa. Zvikazonzi aiwa chero kambani iri pasuspension munhu anopinda opuwa 60 days dzake dzekutsvaka basa mune rimwe kambani. Wakatoya iri pasuspension kudhara. Saka ndoda kutongokutendai kuti vese vaya vakatuka vaya vakati ndiri mhutse handitendi ndakazodini ndikadini. Ndoda kutoti nditongokutendai kuti kune vamwe vanhu vanenge vachitoziva kuti iri datya rakaviwa iroda kutoyambutswa pachiri pedo. Ndokutowana kwandakaita kuti azambuko kubva kune Good Samaritan. Aitovawo nevarungu vake akangofonera murungu uye akati please batsirai onhererai kumasvingo iyi. Ipei basa. Ndokutosvika ndichitowana kambani yevarungu isina kana muzimba kana wani. Ndo testimony yangu iyoyo. But vanhu vangodaro zvavo meki zvaita kambani but amene kuti asina edishwa nazvo but vanhu vaingotaura ruguwa rokuti kambani yakanga wakauya yavharwa iwe vanhu vaingotaura amene tasichiti tasingazivi chokwadi. Kwaidzingai munhu uyo revhokai visa munhu uyu ndisatani uyu atouraya kambani. Ini ndakasvikodhindikwa pasipoti kambani yangu yatoenda pasuspension. Saka ndakaurayawo chii.
vana Judge Judy. Hey. Vaihonga. Sisi MELLY kusvika ndati kana Jesu akatadza wani ndichibongomara mhiri. Wakasamba kuti Jesu. Wakaone confusion. Ndikati zvose ndakaita vedu ndakaroya ndakahura ndakatora murume womunhu ndakadestroya company. Ndochiti chi? Unenge uchida kutora kujustify ani? Hapana. Kana Satani apinda muvanhu achikonaiva munhu kuti uyu mudzinge uyu. Makamboona sisi MELLY mukadiwa izvizvi. Ndopangu example yamukoma Gordon watajaira. Mukadiwa kuitikwa kana zvinhu nana mukoma Gordon. Kune vamwe vanhu vanotokwadziwa. Vagoya vachitopakira kana zvinhu zvakashata mukati menzeve dzamukoma Gordon kuitira kuti vakubvisei pedo newe. Ati munopabata mashoko angu. Saka paingoti munhu wese anenge aine information yaanenge achiziva whether yechokwadi kana ndeyekunyepa aibva aendesa kuzviguri obva ati taipiwa nanhingi uya wamakabatsira. Ndoramba ndiri victim iwe. Kuidzokera unochera shombo uri kumusha uko. Hold on, hold on. Mwari akati kana wambopinda munhu. Sis Meki, hold on. Kelly Kumalo. Kunyamurwa kwakusimudzwa. Meki. Ndichidzokera zvangu mucomment section ndiona hangu vana Judge Judy. Vaya nemaghost aya kana vava vari vanhu kana vava vari chi vaipamu vachitsokera ma-information. Handina hangu remuromo vasikana. Newe ndoti regai nditore kuzorora madzimai. Thank you very much, Snake. Kelly Kumalo, my sister, we totaura zvokuti we are going to 2025 tisina chigumbu. Zvachose zvinhu zvakutaura zvinhu zvakaitika kudhara tikutotaura our experiences za 2024 ndosaka ari kutaura izvi because everybody now knows ende zvinhu yatove public knowledge haisi secret and zvatove vanhu vagara vakutongoziva chokwadi ivo muridzi anotozvitaurira ega asiri Meki uyu. So andioni kuti ticharamba tichingotinoda kuzama kutanga on a new slate antika on a clean slate and everything. Tirambe tichitanga kuti zvazodai ndona sekuti tinoita kudzokera masure. At least we are trying to close every gap and every loophole ratiri kupinza naro negativity neuroyi hunenge hwakazara mukati medu. Tiri kuti sisi vamwe edu hazvisare muna 24. Ndosaka ari kutaura experience kuti anyway ndakapindana nacho 2024 angasina kundimirira zvakanaka. Ndakanenerwa zvakanzi zvikanzi ndikasvika ndikatopinda ndikanzi but hazvisiri izvo ndakatouyawo kuneni dzatove nyaya. Ine ndotaurawo yangu nyaya papa ndatotanga ndini kutaura yangu. Dzatove nyaya tikatotaura kuti kune vachanzwa tichamenjena munyaya dzedu idzi musazvitore offense tikuklear hana dzedu. And I did just that. And we are doing just that. Saka please don't take it personal. I think wangosipo wangosvika iko zvino pausi kuzoti nyaya ndei andiwana so ndo nyaya iripo right but tsara chokwadi Meki akasimba zvake guys akasimba ndo chokwadi chaiko chaiko kwanzi inga vakatonza kudana na Gordon wacho aiwa izvo zvakangoti zvinotaurwa vanhu vanotaura zvavanotaura tingazvistopa here ndo zvinenge zviripo vanhu ndo zvanenge vachizivawo kana zvanenge vachiamen zvanenge vakaonawo amen. Amen. Saka tingazvichinja. Vanongotaura zvavanoda. So yeah, hameno Penelope paringoti zvangu zvakaoma varamba kusheya nyaya yacho. Dai Penelope kwautiudzi. Tinyatsotsvaka nyaya switch tichiziva. Chiko. Yes. 2025 no negativity or here you go. Tichakura zviri clean guys. Muchaona zvenyu. Tichafamba zviri clean 2025 tichafamba zviri clean. Zvekuti chero mukawa kuchita tukwa kuti please musave muchitombotiudza inu kana kuti kudi regai ikoko hatidi kuzviwa hatidi teti storiko hatidi because tichaatapa asi tiregei tifambe murunyararo hatidi kuzviziva tisiye zvedu. Penelope achari kuramba kuarongoti 2020 ari kuti anotsvaga switch. Saka ameno kuti chiri kuitika. UK yacho ine mazimba neutsinye mai dzembe kwete vese mune very loving people but
ghost rese rinobuda nepano pauk zhinji reghost rinobuda nepano pauk those nasty evil vanotoona uevil hwevamwe vasingatozivi kuti ivo nenyanga chadzo vanenge vakatodzimira vasingadzioni ndo maari muno vanofambisa gospel rekunyembera kuti because angokuvenga so akatongokuvenga saka chambeka chiwa kutacha but mwari chandomudira manje mwari anogwa hondo dzedu mwari anogwa hondo isikaona kuti hatisi kuda kutora newe tokusiya tonokusabvita mwari vanodzigwa hondo idzi vanodzigwa mboys angatiwana basa ndaidzokera kumusha kwaje mboys angatiwana basa ndaidzokera kumusha ndiri mukofini waka zvakato zvedisi 25 tichitsiurana muchokwadi yes Lois yes true chokwadi tiri vanhu po ifo ndo zvatiri kutaura kuti noti vese tiri kutaura wani kuti not everyone asi the majority kana futi handingati majority here handingati majority kune vamwe vane umwe wekugona you smelly you listened to my haters imi though tika master ndiani on tika master I don't know kuti ndikutaura nani because this is I don't know kuti ndikutaura nani I don't know but mwari uyu so ukana uchingorina utsinya zvimbo zvinongodini ndikune tonema mwana gona tokudza kuti upi vana meli veya vafi vakachinja vachazorohwa nekagozanina mwari vanotira pafadza tichienda meli wewe yama we mwari anotoziva kuti tonosvikana pakutonochema kuna mwari kuti mwari we paya takatozitadza mwari tiri kutozama kuvavarira kuita vanhu vakanaka tiri kuzama kuita better people than the ones that we were last year. God knows kuti tinotofaita tinotochema iwone ngochingoti vapi nemavaya kuna takakuita move on. In no worst case, it's my own. I don't have anyone to talk to. Everything I keep to myself. Penelope. Manje zvokukeep to yourself izvo mai mwana ndopa muchadona zvenyu nestress. Muchadona inonzi depression. Uyai muchishare muchitiudza isusu tochengeta kaisu nyaya dzenyu. Tikazokuona one day muchitinyora uko muchitiposta nyaya dzedu takangochengeta hatimbofu pano diaries ndo pane confidentiality yese tine chingoti tinochengeta because ndo basa redu takasvipira pano. If you like Penelope, find someone else that you don't know. Natsaka wabva enda ikoko kwandizivi isusu hatipinde zvomumastreet tinopinda vanenge vaya kwatiri kuzotivhunza. If they come and ask us then we will tell them why we said panguva kana usina kutivhunza ukanyora mastreet uchapindirwa kumastreet ukauya. If you come to me and ask me kuti makanditi chakati paya handitika ndobva ndakuudza kuti paya ndakati chakati because iwe unotoziva ndotori neevidence yekuti chakati ndakakuvhunza paya zvakati ukaramba but iwewo wakandidai ukadai ndikanzi zvakati ndosaka ndakakuti uri munhu akadai. Kana ukanonyora kumapeji kwako unoudzwa nevanhu mupeji kwako isitoko kuti titozvionisu kuignore. Chingundazama kufona asi kupinda mira tione hanzi Smelly yangu makachengeta dzevanhu vese ndochengeta ini. I keep everyone's secret unavailable iri kuti unavailable kufoni yako iwe mchemberi. I keep everyone's secret in. Hello? This is Smelly. Ndiwo kana yesilile. Ndiri boss Smelly. Ini nangu handina testimony. But ini ndakatotsamwa nezvandakaitwa muna 2024 Smelly. Inani futi? Sometime around muna June July Smelly ndakazopinda muma problems ndandisina accommodation. Manje ndatenga kuchara nomwe mukomana manje uyatoriwe kumusha mundevelo kutaura naye kune zvakanaka angagara ndidokwa ndikuta naye ndobva atonditi uya tigare tese. Ndaenda paya kunomuva ini naye mukomana uyu ndobva yatotanga kareeipu kwezi munhu akagara timbonyiro yakatoanaka aiti kana achibva kubasa iye ndiyawo yaobika ita zvese indangose pafoni ndakarati
ndobva ndazova nobasa rangu ranga tiri patime randaita but ndaita matimes akasiyana ndaita zvekubabysitira vanga vachiita zveescort, so sometimes ndaenda the whole night ndiripo. Saka problem yekutanga tengaka yakatanga umwe musi wani ndasvika kuma2 am ndadzoka pamba, munhu akufona akundibvunza kuti kwanzi uchiri kubasa here, ndikati ndiri kubasa. Ndiri kuti explain kuti kufamba sei kubva munhu atikati. Ndazodzokera kumba kuya ndakasvika alright ndakamuwana ariko ndikangoti ndagara handina basa naye zvangu ndikangosvika riro. And then also my problem yake mukomana uyu munoziva SIS aita zvekugym straight achimwa masupplements achidididi saka kwakusirinyasofunctiona zvakanaka. Ndaisatowisisa kuti chiri kuitika. Nongoenda munhu achingogomera achizama kudaita chake. Nongoti amen you're sick. Kaakazoita manje mukomana uyu padhiro ranga riri paside nemubhedha ndomudhiro machaitengesa makondomu. Manje munhu akubuda masikati shinzwai ndiri kuenda kugym. Pane chakangoti aiwa rega ndimboenda kurumu ndinoona. Ndasvika kurumu pana dhiro rakama hamusisina kondomu wani. Ndapererwa. Azodzoka mumba ndibva ndamubvunza kakuti unoenda kugym nemakondomu. Zvikanzi ambomatra ndikachivhura bhegi rako rakabata tuoni. Abva ebhegi. Atiza wao. Unoita sikapamba pake. Ndarongedza ndibve because inapana padira pamupemo. Ndarongedza zvinhu zvangu ndibva ndadedzwawo basi. Kana vangosiya mabhegi angu ari kudhoko ndakamarongedza zvekuratidza kuti ndaenda kubasa kwangu. Andiri kudzoka ndikuona munhu achikira mabhegi angu mumba make nemapasipoti angu zvese munhu akakira mumba make inandikira panze. Ndikamufunira kurati pana ndiri kukumbirawo mabhegi angu ndakuda kuenda. Zvikanzi ndafa. Ndozvakandipindura. Apa kwanga ari kwaita music. Akaratidza kuti ndofara ari kwariko. Ndabva. Ndikabva ndanogara nevamwe vasikana vanongoitawo zvekuenda kumaklabu. Ndanogara navo. Vakachiti kuenda kuklabu ndikati aiwa nhasi handikwanisi kuenda kuklabu. Because nhasi ndine stress ndogona kucheka background. Nechimhondisiye. Ndasara pepa. On next week yacho ndopakazofona zvako mabhegi ako. Paasiyasa makim letterbox ndakazopinda makim ndandatora mabhegi angu asi ndakatorongedzawo nezvimwe zvinhu zvake. Akazondoramba message yako chanzwa ndoda kuvhurira police case. Ndakamblokawo ini ndikati munhu angambonditambisiri time yangu saizvozvo. Apedza kuti adondireport. Apa iye ndiye akangokira zvinhu SIS MELLY. Saka ungagwa kwagara naye ngiri mwedzi mingani? Ndakagara naye 3 months I think. Saka ma 3 months apa muna kutoconnecta muna kutoclicka mwanangu. SIS MELLY taitodanana but zvandakudzai kuti zvasirunyasoita like masupplements akewo aitora zvaitoti chinhu chake sichisafunction. Asi Lily kaunombondipinda busy chaizvo. Manhero ndakamunzwa achigomera zvekuti zvitsimbidzira pamuviri wangu achizama kuda kuti chimuke achigomera ndakarara. Guys, ma 2K mungamaita sei guys? Mungamadi ma 2K. Mungamadi atinazira nawo ma 2K aya. Saka wakatakura zvinhu zvake ukaenda nazvo. Ndakazotakura zvinhu zvake ndikaenda nazvo ameno anti vanenge vane zvinhu zvavo zvekutribe zvihembe zvechindebele chichichi. Ndakatora nemagrosari. Ndobva ndaenda kwandaigarawo. Saka zvihembe zvake unozvidii manje nailile uchazviita sei? Ndinombopfeka zvangu. Ndinowo pamba. Zvihembe izvozvo. Uchasungisiwa. Uchasungisigwa iro grosari. Bachizvo zvanenge akatozvikangamo because ndakazomusangana naye leta onatondimhoresa zvakanako akandiregerera ndofunga. Saka ndozvakakanganisira 2024 yako asi Lilianika. Because ini ndaitonyasoti ndawana boyfriend. Ungati ndagara zvakanaka. Achindisiya inini neimba yake. Saka anga ane girlfriend yaive nayo.
nechinhu chake chisiri kumuka icho chari kufamba achiratidza urema hwake nyika yese. Amen. Saka iwe kana chachisingamuki saka aindepi nemakondomi iwayo? Handizivini SIS MELLY kuti aida kunomashandisa kupi. Nekuti zvazvakatooma mumbombe. Saka mazano wakaona mwere mwanangu? Wakaona mumwere mazano? Aiwa kana handina momwe izvezvi. Ndakazobva futi kunyika kwacho ikoko ndakawana basa. Wakabva kunyika kuya here? Ndakabva SIS MELLY. Wakabva rini? Ndakabva ndikataura manje pandakabva. Vanambaziva. Wave kunyika ipi? Amune imwe nyika irimo imo ndakawana basa. Ndakumbotikama. Kuna Netherlands uko? Ndakumbo koko. Saka zvaanani? Aiwa zvaanani izvezvi ndakudzikama. Usazoenda kuescort kamwanangu? Ndiendi. Ndokuzivawo kuzoda kuti ndakuenda kuescort usazosvike ikoko ita zvokushanda. SIS MELLY. Alright, ndingomana ndikuwe futi chichikwa ndaenda kuescort. Handichadi kuti uende kuescort ita zvokushanda. Alright, SIS MELLY. Bye bye. Mwana wangu uyu zvakaoma. Yeah. Right guys, kana pasisida umwe ndakuenda hangu mangwana titaura mangwana guys. Anza mwaiti wa Didek. Kana chachiwichi chimwana changu chachitowi chotozombotiza. Chotombozotiza ichi chombotiza chomboti nyachi singawikwa chikawaya ndoza chichozati chisimilano ndigara bamba. Chozodzoka zvacho. Animaona. Saka guys, as award ine vote here. Mangwana makuseni tikumafuma ndakamati ndava awards. Andichika kana tichitoita live. Titachi tikatanga taita vanhu vombovhota kuseni vachivhota tozoita live maskati kana time so tochatopa vanhu maaward avo tichimupa mumwe nemumwe sando rake remaaward tichimupa but tichaisa disclaimer because ingatotorwa pese now. Tichaisa disclaimer kuti azi klasi watate hayo asi Joseph. So guys, the guys want to mbotandara nemhuri guys. It was nice kuve nemi after a long time. Hi Sonia, how are you? Guys, kana mukanzwa makampani ari kuita zvemaswitch mukukandawo malingi tipe vana Penelope kuti anotsvaga switch anza zvinotonyatsombira mushi. And kune vamukanzwawo futi pane pari kubuda futi ma-COS acho guys munatiudzawo anditika please just alert us kuti paita COS riri kubuda pakati. Anditika tizivewo tibatsirewo dzimwe hama dzedu tichidawo ma-COS aya. Anditi yes guys. Saka murara bo guys tobatsana mangwana takaenda tatichi guys 2025 motto nandika no space for negativity. Anditi kana uri we negative usagara kwaya pano because tichange tichiblock zvokutobloka zvokutodaro zvasviya. Andimaona hanzi ngaende paindidi pandidi vanokanda but ndofunga amen vanokanda ngaende paindidi vanokanda. So guys, nationwide care services iri kutora alwadi 2025 guys. Saka murara bo guys, thank you for the stars, all the star senders. I miss mozo tanga kuona kuti one mutanga kuona tete manzi ndine bp ndokufonera. Alright, not fonera make guys, thank you all the star senders. Anditika thank you nemasters enyu tosangana mangwana guys. Mangwana munonipo 10,000 stars 1,000 mosa say kupuwa vana vadikidika. But guys, thank you for the stars. On a serious note, God bless you. Tobatsana mangwana. Love you all.